Yeah, guys, dedzanai muye panapa, dedzanai muye panapa, munzwe nyaya iri panapa. Dedzanai munzwe nyaya iri panapa, dedzanai guys, dedzanai muye pano. Dedzanai munzwe nyaya iri panapa guys, dedzanai munzwe nyaya iri panapa. Dedzanai munzwe nyaya yemwana uyo, dedzanai. Maybe regai ningofonera mai vacho munzwe. Dedzanai guys, dedzanai. Ha, handichaziviwo. I don't know. Yes, Caroline Basson, how are you? And I'm come ndamborara here. Ndiregesha mkwe. Ndamborara here. Asi ndarara kuma 1-2 chaiko. Ndarara kuma 1-2. Munozati Satani kana achida ngokubatirira nokukubatirira so. Guys, ni 0-12 dzakachaya ndambona kuti 12 dzachaya siku. Tatiri kwasvaga oko. Guys, niswaga ngwa anondinakidza ini guys soga ndomufarira. Saka ndiri kwasvaga uko. Anditimaona ndo wani munhu ndotonyatsa kudofollowa chaiko ndichitomboenda kunoseka ndiri koko. Saka 12 dzokuchaya ndisina kuona 12 dzachaya kwakune zvaasvitika ukoko. Pandazodai time dzanga dzati kuma 12 kwakuzotanga kuita maprayers aya kudata hopedza kuma 22 kwazatozobuda muno ndikaenda kwese mbuya nana kuma 22 ndo pandazopedza ndo pandatanga kumozati kana wapedza uchamboda kukoka hope. Guys, ndamboti bwai kuda zvinenge 30 minutes ndokuovata apa ndangovata ndofunga about 3-4 hours ndobva ndamuka ndikaenda kujimu ndikadzoka ndikaisa vana kuchikoro ndatovata zvakanazve ndoda kutovata zuva rovera ndozomuka ndakuita zvikwereti imganimbovata sikana saka ndanda kuti rega ndimbovata ndobva mai ava vasenda mameseji. Saka panapa guys nyaya iri panapa ndoda kuti munzwe nyaya iri kuitika panapa. Kwai asi muri kuoneka zviri nani than musi uya maioneka kuti muri very exhausted. Iri kuita madouble voices. Phone SIS MELLY. Hai, ifoni yako how I became a single parent. I think it's ifoni yako. Mama wasikunzwara ichimira ndiva phone here. Let's hope vanenge vane data. Vadzokorodze zvavari vari pane nefoni. Vadzokorodze vega zvinhu zvavari kutaura. Kwai saka vaizirana kudya bota. Ndakavadzinga mubedroom vari kurara kuspare uko. Ndakavadzinga muno vari kurara kuspare room uko. Panapa mazoro ndingoita mutambara todi ndiri 1 pamubhedha ini. Mazoro ndovata ndogaini. Anzembe SIS MELLY yaita sei? Queen Kiera wabvunza ka. Akorara kuspare ndorara ndoga. Kandi tionoti yakupinda here avatambura mai avo. Network yavo inonetsawo kumba kuya kwavanogara kuya. Hi Mataisha, how are you? Thank you Leni. Anzi ndakuitsira iyi. Anzi makachinja. Iwo watotanga kubvunza zvisiri izvo. Ndakachinja. Kudhara one night queen. Iyo yakandakawo nikia iri koko ndakaisa muspam iri mubedroom makelu. Right, main track wafonera direct. Hello, ndikutira kufonera kuWhatsApp phone nyaya isikupinda mano chichiri kuitika. Haisi network. Alright. Saka panapa pandaunganidza vanhu panapa. Ndoda kuti mutenge kubva musi watabva kwasekuruko. Murondedzere kuti zvakafamba sei chakaitika nepatasvika nhasi mavoice note amuri kusendai. Mudzokorodze posta kutoisa futi zvemusoro pamwe chete. Oka.
Takandironze kubva takabva kwasekuru. Kubva patakafamba musiya tava takaenda kwasekuru paipa ndo patakagumira. Remember ndandati nindombomira kuti nditaure nyaya iyi nokuti ndikutya kuti ndichipa feedback kuvanhu nokuti vanhu vese vakungofollowa pano. But tatozongoona kuti zvakafanana peta kungotaura andimaona tsvagire mwana rubatsiro because kuramba takanyarira zvibetseri. Andimaona. Saka nezvakataura sekuru zvese. Taurai. Kana muchifila kuti muri free kuzvitaurai mimi taurai. Paya takapinda paya sekuru ndobva vataura vakati baba mafambira nyaya yemwana yeurwere asi mwana uyu asi kurwara kuti ari kurwara akarara pabonde asi ari kurwara kwekuti kuri kukacha madhai imini vakati zvikanzi mwana wenyu ane munhu akamukambira ndiro kuchipingi zvikanzi mwana wenyu ane munhu akamukambira kachireva kuti kukamba kuchizizuri kune munhu akamurombera anoshandisa mwana uyu. Saka zvaanoshandisa mwana uyu zvaakaita akamubikira chikafu achiri mwana mudiki amubikira chikafu ndobva kwawamupa vamupa chikafu chiya ndobva chapinda chagara muropa ndobva vakatanga kuti mushanda naye vachimuisa mushonga kudaro ndobva vachinja moyo wake vakatora kuchinja moyo wake kuisa panyoka wotora wenyoka uye kumuisa iye nekuti nyoka iyi inochato yemumvura. Saka zviri pamwana uyu zvinotoda kutonyatsogwinya kuti vamushandire kuti vamuzvibve pamwana uyu zvoda kutoti vatomushandira chaizvo chaizvo plus zvoda kutoti iye atanga apihwa chekudya nekugezwa kana agezwa nyoka iya pamwe inofa yakachinjwa moyo uyu sekuru akati neta tokupei mushonga wekuti agone kudya aita se nyoka yaife nekada sekuru ndobva vati izvoni iko zvino ini ndoda toenda kuzimbabwe zvandida kuenda kuzimbabwe plus ndoda tonotsvagawo maparticulars angu okuti ndigone kubatsira chi mwana uyu mushonga. Saka vadaro izvi ndobva vatipa munamato tongoti mushonga munamato ini ndoti munamato tazandamugeza mushonga sinzi muupenyu hwangu handisati saka ndongoti munamato ndokuti pamunamato wakatipa ndobva tauya navo ndobva vati imi munamato uyu maimuubati musazosvike muchipa kana chibheke ichi mwana iye kana chii nekuti mwana uyu ane masimba asingaiti ndosaka muri kuona vanhu vazhinji vari kungomusiya inhau yekuti vari kutya kufa mwana wenyu anotogona kuuraya n'anga nekuti zvaakaiswa zvikuru zvinototyisa zvaakaiswa. Saka ndobva taenda kumba tasvika kumba takangosvika nakati vanangu titaimvura munamato wedu tigeze watapiwa ndobva taisa iye ndobva agesawo mwana agesa kuita mheno aiti ndiri kudyiwa paguvha apa ndiri kudyiwa kani ndiri kudyiwawo achida kurutsa kuti abudise mudumbu zvichiramba ndiri kudyiwawo kani ndiri kudyiwawo paguvha apa baba vacho vakati mudirei munamatiramba edu tingomudara takangorara takasvinura tingochema kusvika kunze kutsene vasvika kunze kutsene akatanga kutaura kuti vanhu vaya vakutaura munzeve dzangu tete bamukuru nabamukuru nevamwe mai vemurai nononzi maiboka vakutaura munzeve dzangu vari kuti iwewe ndiwe uchafa kwete kuti isu tife iwe ndiwe uchafa akadzikwidza akati vari kuminyaudza kani vari kupopota kani achingodaro akaswera muswere wese achingodaro akaswera muswere wese achingotaura kudaro achingoti vari kundipopotera kuti amana tazotorawo mafuta efish oil aya tikamundira munzeve ziya ndopakamboti zvaita sei zvamira adaro izvo ati zvamira madzivese kandingomugeza munamato chingamugeza saka iye akazotaura akati mama munamato amuri kutigeza wakatoshanda 1 day chete musiwo uya ezvinezvi hapasina kana chikatombonzwa kana munyama mangu kana chimwe chete kana chinhu 1 handichisei chatichatombonzwa chatongonormal ndobva ati vari kunditi enda unotora maturuzi ako aya pawakaacherera tiape masimba uuraye baba wako kana pane nhamo but mainini pane pamakati akafuma asingatauri handiti aiwa ndine zuro ndizuro right yachatasvika pane zuro right. Saka iye akati zvoni zvanzi enda unotora maturuzi ako iwe uri kupaziya paari tenda unotora
kana watora iwewe tinouya toaisa masimba taisa masimba toda kuti uraye baba vako kana wauraye baba vako zvinoshaya simba panenge pane nhamo kana pane nhama pati iwo sisi vako varida kukufambira ivavavo havachagoni kukufambira nekuti baba vako vafa kuti ane nhamo ndo patinobva tanyatsokuita masimba chaiwo kwete aungawina waya ayo aungawina waya mashomani patei tine nhamo ipapo ndo patinozonya ndokugaziya zvakanaka saka mwana tionedzavaro ndikati kwete izvi hazviite ndopandakanda kufuna ikati ndo zvaari kutaura mukati paya toda kunoona umwe kudii saka zuro ndo paakafuma akatanga vari mwedzi wekudonha aingodonha kana adonha oti kwikwizi tomumwaya munamata omuka oti vari kundiri zvoni ende ndotora maturusi ako aitape masimba toti baba vako vafe zvese zvinde mudondo da kuti zvese izvi zvauri kufambirwa izvi nasisa avada kuti zviinde mudondo saka iwewe da kuti uraye baba vako paite nhamo kana paita nhamo takunyatsokupa masimba chaiwo ekuti chero mai ako vakazofamba newe izvo kana vakuzvigona zvitetaakuita izvo ndobva zvapfuura izvozvo nedzuro akangoti masikati takagara kudai so tikutodya ndobva angoramba chikafu saka anoita zvekuteerera zviya zvekuti anenge akatensela kudai kati ane achirwadziwa kati handidzii anenge akateerera kudai ndobva kuti yowe maiwe kani yowe vanhu vevauya ava kani yowe maiwe achitaura kudaro ndobva ati zvoni vari kunditi zii vada kutora voisi yangu ndobva atoti zii akatoti zii zvachose kana kutaura akaswera muswere kusvika rinyura kanyarara akunyora pasi aitondidza kuti vari kuti zvakati indotora mumaturuzi ako kuti aise mushonga uraye baba wako aitoti nebhuku racho ndotoonaro chero ndikarifota ndirifota ndokusenzerai zvainyora zvese kuti vauya varisori panapa aitoti kuti vari panapa aitoti pamasaini ekuti nyararayo vari kutokundwa zvamuri kutaura aitoti pamasaini kuti nyararayo vanhu vari panava nyararai musataure kudaro kwamuri kuita vanhu vari pano aitoti pamasaini saka nhasi usiku angorara achingodaro kwazoti nomukadzi akuenda kuma-3 ndopatanga chikomona chidiki chiyache ndopatanga kuti mama nyoka iyi ndikati nyoka iri pazvika nepambhedha iri kukunanzva ndobva ndatora mwana uyawe ndobva ndatora muna matomba ndamuisa zvikati mama ina ndiri kuwata pambhedha pane zinyoka apa ndobva ndati hapana nyoka zvikanzi iyi nyoka iri hombe iri kumashure kuiri zinyoka zihombe riri pamashure penyiri ndibva ndatora muna pati chingomwaya mupamese muya ndobva azoti iye akupidiguka manje akupidiguka gare ndopaazotauura anga akutaurira kure mama uyai mundimutse ndachekwa maoko mama uyai mundimutse ndachekwa maoko saka ndava ndamhanya kuburuka pambhedha ndichinomumutsa anga asisina simba ndobva ndati chini saka ndachekwa maoko ndobva ndati wachekwa maoko nani saka ndatete mainyasa ndikati vanogokuteka maoko vanokuteka sei saka nditarisa imweni ndobva ndatotarisa kudai kuona maoko isi akachekwa ndikati saka chii zvikanzi zati zvoni ndikuda kuuraya iwewe kuti nyaya yese ichipinda mudondo nyaya yese ipere takuda kuchiuraya iwe nyaya yese ipere ndida kuzoona kuti achazotaura nezvekuti zvazodai ndiyani ndepandndichikuisirai meseji paya right saka tadaro mapikicha tamaona masenda tikaona mapikicha mapane vazouyawo vachiti vari kurota hope endererai mberi because ini ndandati alright kana zvamira zvakadai sezvo sekuru vakaenda kunotora mishonga yavo kuchipingi anditika yekuti vaive vabatsire mwana iko zvino sezvo mwana ari kutambura kudai tofanira kumboita plan B anditika tichimirira kutoona kuti zvinofamba sei imi ndobva mazodza audio yamaisa manje apa taurai mudze vamwe vanzwe pane vamwe mai vanonzi mai vanogara kwatete vangu vanogarira tete vangu ipapo vantiti varota hope idzi hanzi dzauya katatu zvanzi kuna sekuru vanogara kwashure sekuru ava ndo vanogona kubvisa zvinhu zviri pane mwana uyu ane zvinhu zvihombe zvinototyisa asi sekuru ivavo vanogona kubvisa zvinhu zviri pamwana uyu saka ivo vachitaura kudaro vati zvenyi ndabva ndati ini munhu wamuri kutaura handimuzivi zvikanzi iwe kana usingamuzive kune murume anonzi baba amemo
ukaenda kuna baba memo ivavo vanokuudza kuti sekuru shure ava vanogara kuti. Saka ini ndobva vatoita sei vatondiudzawo hopo idzodzo. Ndobva ndati regai ndiuye ikoko tinzwe kuti zvakamira sei. Ndobva tatoenda kumba kwavo kuya. Ndobva vatsanangurira vakati hope idzi dzavo yakatirikese kunzi mungafambe zvenyu mukafamba asi sekuru ivavo vanogona kuzvibvisa. Asi musati mwana abviswa anofanira kuti hanzi vati ndatonzi zweni pane mvura yeparuware inonaya inogara mumvura yeparuware inoti kana inogara muchikomba cheparuware ando yamotanga mamupa omwa ogeza. Kana akamwa ogeza mvura iyoyo munofanira kuenda naye kwasekuru ivavo vashuru. Saka ndobva tatotsvaga namba dzababa memo vati baba memo vacho vanotogara muno vanovaziya. Ndobva vafonera baba memo vaivai ndibva vati pane munhu wandiri kuvhunza kwashure unokuza akati ndokuziya zvanzi kune n'anga iriko ikoko kune vanhu vari kutsvaga n'anga iko zvanzi ndoiziya kune n'anga iri ikoko yaiyo inoita mashura iyoyo inogara mugomo. Ndopandazokuisira ichi kuti nditi izvoni kune mai vandifonera vakati hope asi mai vavo vatotaura kuti vanhu ava vekumba kwababa kwenyu imi mana mama akuchili vari kutofambira nyaya idzi vari kutofambira nyaya yekuti sisi memo ava vapere simba vangozviigno vakusiyei inini manje. Hanzi vari kutokufambira imini kutoti mungoneta mungozvisiya zvakadaro nekuita kuti kweiye uyu azovabatsira azobva kuka rida kubatsira mutorwa. Aiwa Catherine, don't worry, isusu tinotenga matikets ebus, tinototenga ari matikets ebus ndiwa tinotenga, right? Saka imimi kuri kuti kwai matiri ndokupi mushako kwashure kwacho kuchiredzi kwai kuchiredzi. Imi muri mwenye anobva kupi? Isusu tabva kuBeatrice. Mobva kuBeatrice. All right. So matickets alright, regai isusu tichage find out kuti matickets imari. Isusu zvatinoita tinotenga ari matickets, tokupai matickets. Tongokudza tenda bhazi rakatatenga matickets. Motonopinda bhazi momo moenda kuchiredzi. Handi mudoenda kuchiredzi. Asi isusu manje hatikuzivi manje ndozvatisingazivii manje hatikuzivi. Asi baba vacho vanoteta kutoti vatidirect. Vanokudirectai. Vanokukudzai kuti baba mukavabvunza kuti tinofamba sei. Vanokudzai ipo anzi shure kuzaka. Andi kuzaka. Pane vakudavirira kumashure uko. Pane vakudavirira mashure uko vari kuti kuzaka. Pane vari kudavirira vari kuti kuzaka. Right. Saka regai tinzwe kuti kusvika kumasvingo because mimi makuburuka kumasvingo modai toona kuti kusvika imari then totangira ipapo. Ticharegai timbotsvaga mari tichina toona kuti tingawanawo pakadiniyo imi muchitsvaga kana nekuside then totangira ipapo. Alright, maita basa chakufonera ichatozoyawo toona mwana uyu. Alright, pakanaka. Alright. Kune vari kutanzi harisi game rekutsvaga mari hereri. Kana mukadzokera kumashure nyaya iyi haina kutotanga nhasi. Mwana uyu takatonomuona chaiko tikanomuinterviewa. Ndini ndakatomuinterviewa chaiko vanhu vese vari papo. Mwana uyu achitaura zvokuti takatosvika akanotora turuzi rake akauya naro riri kutaugwa iri turuzi. Madhairis hamuna kuona here turuzi? Madhairis hamuna here kuona turuzi? Madhairis confirm mumcomment section. Ndo zvandandataura tatenda inini kuti timbotanga tenda kwasekuru vaya uko kunoku then tozoona kuti zvinodini. Ndo zvandataura inini kuti tomboenda kwasekuru vaya. Saka kwasekuru vaya tinotanga tainda nanchiti nini toenda neTuesday kwasekuru because ini Monday ndiri occupied handikwanisi. Asi Tuesday toenda kwasekuru vaya anditika tonohwa sekuru vaya because hatikwanisi kundatoka kwasekuru vaya. Sekuru vaya tikandатega havatibatsiri. Vamangisa havatibatsiri. Tikandatega havatibatsiri. Saka tofanira kuenda nasekuru vaya. Saka sekuru vaya ndo vanga vati vanokwanisa kutibatsira. Vanga vati ndoenda nemine Sunday. Inini Sunday manje it won't happen. My values no. Sunday it can't. Handingaregi kuenda kuchechi nchienda kun'anga. That cannot be possible. Saka Sunday ndakaudza kuti Sunday handikwanisi.
Monday ndagara ndine commitment saka ndavati nine Tuesday. Hanzi women vekurota avo imbovamirai. Munona uri right nokuti mai ava vari desperate. Saka anything chavanenge vangodzwa nemunhu iko zvinezvi vanotoita. Animona chavanenge vangodzwa nemunhu iko zvinezvi vanotoita because vari desperate for mwana kuti apore. Antimazviona. Saka ini ndikuona sekuti Tuesday timbobati sekuru vaya vatiperekedze uku kwamangiza. Tombonoona kuti chichinoitika. Andimaona because iyi yacho vehondo iyi. This is now war. Andimaona. We don't know really. Andimaona whatever zvinyanya kuitika. Anditi tikungonzwawo mai mwana chitipa feedback nezvatakaona kune mwana. Anditi so pakambocreatewa WhatsApp group refamily. Pakacreatewa WhatsApp group refamily. Rakatombocreatewa. Ndikatoedwa WhatsApp group but WhatsApp group iri handifungi kuti rakazoenda kumberi because rakazodestroyiwa. Vanhu vese vakazongoburiswa mugroup I think razona takungoburiswa mugroup because manga mane kutukana mugroup muya muya. Vatete vari kutaura kunzi vatete vakazenge vave mugroup muya vachitaurawo kuti ndakarauya hanini uyai mutaure nyaya yenyu mugroup tataedwa tese but ava mai vemwana havana kunge vapindura mugroup vachiti ndakarauya muri kungofamba muchifambisa mbiri yeuroi. Anomaona vatetewo vane mino vanga yanga yangove imwe yaya andimazviona. Saka hazvina kuzopera mushe. Saka ndofunga munhu akanga acreata group akanga achizama kuti maybe paite peace. Anomaona mwana uyu but akatadzawo akapesera zongobvisa vanhu vese mugroup because harina kufamba zvakanaka group racho. Anomaona harina kufamba zvakanaka group rachona. Handiti of which ini ndaitofunga kuti mugroup imo muna takataemera kuti pamwe kuda vanhu dei vanga gona kutaurana zvakanaka mugroup kunga kuchaitwa kunzi kana zvaigona muri iyi nokuti apa kutoti panogona pachafa vanhu apa because vachazosvika pakuti vamwe vachaitawo mapowers avo vamwe voendawo kune vamwewo vekuti vanosvikogona zvekudaroka panodonha vanhu. Indaitofunga kuti dei zvaigona vanhu ava vakabatanaka vofamba semhuri. Anomaona vofamba semhuri vohwa kuti pamwe chete semhuri vakaungana vohwa kuti semhuri chii chiri kubuda vakaenda kana kunzvimbo nhatu semhuri votomboisa madifference avo paside nokuti as long as vasingabatani semhuri vachifamba pamwe chete semhuri guys kupomerana kucharamba kuchibuda. Ende mwana mudiki ya16 years anoramba achingotaura like guys tikada kuti mwana uyu anonyepa. Nhasi mamaona maoko ndakusenderai picture yemaoko maiona ka picture yemaoko maiona toti mwana uyu azvicheka here usiku mamaoko ose ari tu mazviona maoko ese ari tu mamaona imwana toti ari kuzvicheka here asikana. Zuro ndizuro anga asingatauri toti ari kuzviitisa here asikana. Turuzi toti akariwa nepi makaona turuzi imi ndakaindako ndikataura nemwana uya makamuona turuzi akanochera chigomba chake uko akanouya nacho. Sekuru vaya vakataura vekunhingikiri vaya vekuizvo izvo vakataura vakati uyu mwana uyu ane mapowers anogona kutondiuraya kana zvokutamba. Phoebe muroi chero dochinzi muroi ari pakati pavo ka haangabvumi asi pakufamba ndokunonobuda chokwadi. Anditi ndokunonobuda chokwadi pakufamba apa ndokunonobuda chokwadi. Mangwana handikwanisi mwanangu mangwana handikwanisi ndinoshanda. Anditika ndinoshanda inini ndinoshanda nemakambani izvozvi mangwana kune kwandikuenda munoziva project yandakakumbira ndini ndakaenda kunoaprocha vezororo kuti vanhu vakachirwa vekuboxburg vaya vari kudawo help. Saka help yaya yauya ndanzi ndizotora help saka ndakuenda kutora help yaya ndinda unopa vanhu vekuboxburg mangwana ndodheta ndokwanisa kuita noto vanenge varipowo vese. Handi community yekuboxburg ndavaudza kuti vaungane mangwana ndoyanise nehelp yavo vakachigwa vaya vese. Saka ndopa ndikutoenda kuboxburg kunovapa chi help yavo yandapiwawo yandiri kupiwawo nekambani yezororo. Handi munoona saka kuti ndimire ndinoshandira vanhu vese mozvisiva guys kuti ndirege azviti musati udzozvana sekuru tazvivedwe pano imbomirai izvozvo imbomirai kuti udzana nepafacebook ava imbomirai kuti udza nyaya dzekuvanhu vekufacebook please. Hambuteereri ndosaka muchihligwa mari tokudzai stereke hamuhwi ndaimohligwa mari koko kwamunoenda uko hamuhwi imamuzivi pafacebook ifeja Facebook ifeja togara chikudzai. Hakuna munhu anorapa chake chakanoenda pasocial media. I always tell you hakuna munhu anorapa chake chakanoenda pasocial media kunotaura vanzi uyai ndinorapa indozodai muchiudzwa maprize ema$4,000 $3,000 hakuna zvinhu zvakadaro. Muri kuona sekuru vakapa vana vamushonga we didn't pay any cent. Hatina cent ratakabhadhara taitonzi tinozobhadhara kana vatanga kushandira vadzoka nemishonga yavo tichabhadhara mbijana mari iyoyo mbijana mari yavo tichite kusvikira mwana apora cho tikazoda kubhadhara apora ndisu. Ani muri kuona mukaona kwamotaka kwanzi unzai mari muisa apa
ndogara ndichikuudzai kuti ivai ne question mark nezvokunyepa mazuva ano nenyaya yekuti vanhu vatsvaga mari pasocial media apa kunoitwa zvakawanda guys, kunostagwa handika zvinhu zvamunoona apa zvinostagwa zvimwe zvachona sezvamunongoona kuna java munozviona kuti anostaja zvinhu zvazviya isi tomuziva techitosekera kuti asi mukomana asadaro so but vekune dzimwe nyika vasingamuziva nodi vanotomupfugamira votosimudza maoko kudai votonamata kudai kuti mwari chokwadi hanimuona zvokwadi zvakanaka kudai hanimuona vachitosumudza maoko mudenga vachiitiswa isi chiwedu kuti kuri kunzi mazai akazotsotsonyiwa mbambaira dzikabheniwa ben bond ndokukubhena hakuna zvinhu zvakadaro asi kune zvimwe nyika vasingazvizivi vanotobhilivha vagobudisa mari vachikanda zvinostagwa zvinhu izvi hani muri kunzwa be very careful on what you see and what you believe musangobhilivhe zvinhu zvese pasocial media apa n'anga cheshe inogona inokurumbira imbouye ichaga makastoma pasocial media munonzwa recommendation word of mouth rinotenderera rega ani munzwa word of mouth rinofamba rega kuti imboindai pakati chimboindaiwo apa pane vari kugona ukaona atouya kuzoti uyai kunoku ndinokuitirai inini ndinozogona ndinozodai uyai kuno muchiburitsigwa mafirimu muchiona sekuru vaya pavakapinda mema vakaramba kuti pinde makazviona panobuda midzimu chaiko ichitaura inoda makamera taurai chokwadi inoda makamera vanhu vane midzimu murimo mucomment section midzimu inoda makamera taurai chokwadi mucomment section vanhu vechivanhu muri pano imi zvinoda here makamera zvemidzimu izvi takapinda kwasekuru vavana munakwa vachiti kwanzi pakauya mai vagarai pashi vava vapinde voga tatombokumbira tokumbirawo makamera kati no kana mwana wavo apora vachazoudza vanhu kuti akarapwa apa zvokuti kwaya munotora makamera midzimu yedu haibvumi andimaona nganorapa yauye pafacebook midzimu chacha haitozivi zvemateknoloji izvi saka handizivi kuti mimi pamunenge muchiinda kunotedza ingwendai munogara nchingodza ndai munoona drama kuyoutube ko kana moona drama mongoziva kuti drama musiya ikoko modzoka kuno ingori drama just go and watch the drama and come back mongonoona drama mosiya chete kokoko andimaona hanzi modhemudzimu hakuna zvinhu zvakadaro mudzimu hakuna mudzimu inomboda kutogwa makamera ichiburiswa pasi rese ichibuda ichisvika ndezvokunyepa zviya ndezvokunyepa zviya ndezvokunyepa saka please be careful on what you do zvano pasocial media musandudzire zvano pasocial media guys tine experience navo ndine madhayari ekungoti havana ndisikadi kuzikamwa ndine madhayari angu akambobva kuna nawa kuuk kuaustralia vakauya vakaenda kuzimbabwe koti hatizotaure because hatidi kuita hondo nevanhu animaona vakauya vakaenda vachikwamuri kutaura ikoko vachienda vachitora kunobatsirwako nanhasi dhololo mari yakangodliwa mahara chakabuda dhololo umwe wacho akatobhadhara 1.5 yainotaura nezuro akatobhulokiwa 1.5 abhadhara block kwai namba yakadai yakachinja kuti vachamubata vomubatepi animaona dhololo kokuchamubata ndo zvavari timu rikutsvaga mari Chantal Davis usandidedzewe kuzvinhu zvisina basa iwe Chantal Davis usanditege kuzvinhu zvisina basa iwe zvemastreet ndakakuona uchinditega kuzvinhu zvisina nebasa rese zvemene kuzvipeji zvenyu zvinenge zvitaugwa nezvanguko please don't take me kuzvinhu zvisina basa musanditege kuzvinhu zvisina nebasa rese please don't take me animaona saka guys ndo pandoda tichionesane handitika so mai ava nyaya iripo right now tombo ini muri atibvumiranei pano because we are helping this family tisu panapa handitika tisu panapa hanzi I know someone who lost 500 pounds to that man hanzi vanenge vachiti network haiwa iwe ndine madhayari wobhoy kuti tikada kuvhura malaini apa tikavhura malaini totanga hondo andiona saka kuavoid hedu hondo tinongoti ndongoza madhayari kuti hliwai ini pauno yachikwaisisi ndoti ini ndakakuudzai imi mukaenda negweseri handitika makanodliwa marika makudzoka kwandiri ini handipindiri mari yakadliwa nestate ichingokanga mwai muite move on ndogara ndichivaudza because hatidi hondo ndo nichikuudzai kudai imwenda negweseri modliwa mari modzoka bhe kwandiri kana mari yadliwa moti SIS MELLY kwazodai ini ndo yandoita noizi panapa ini ndakuita enemy neng'anga idzi hanimaona dzotageta inini imi muri safe aiwa hatiti izvozvo asikana hatiti izvozvo aiwa vakaenda kune 1 vaya vekutanga vaya ava vechi2 ava vechi2 ava havasati aenda because kunoda kuti ndine munhu wokuziva kwanzi 20th century mjimi notoda Jameson nemasavana meno mudzimiyo yemasavana nemajameson isa hatiizivi animaona hatiizivi hanzi chokwadi ndinovaunza pano zvese nemameseji emari ndinawo handiti muri kuona saka vanhu vanenge vasingazivi vanhu vati ndai kwanhingi
kwani takamuona pakati, takamuona kuYouTube, takazomuona pakati. Aiwa, inkwenda munoona drama mopedza drama musiya ikoko mudzoka pano totamba. Ani mazvo drama iro. Ani muri kunzwa. Right. Umwe akazoti kwai ndakaroya masimba. Iye masimba azvisvutira manyaya opedza ake kudzaisvuta. Kwai ndakaroya masimba, iyo masimba azvisvutira nhikikiri achisabaya zvinhu aizvimene chinhu chaimonera umu vachibaya nezvijekiseni. Iko zvino akangoenda kurehab akadzoka right. Akadzoka right akazvinda kurehab akadzoka right. Asi mumwe munhu akadhuma kuda kutoti vanhu vaende kunobhadhara mari uko. Kwai ndini ndakatozomudai hama ngadzitouya dzindione dzinipe mombe dzangu. Iye munhu aizvisvutira ake zvinhu zvake uko. Iko zvino akangoenda kurehab akatodzoka akapora. Zvakaoma. Yes KG. Anmona. Saka guys, hanzi vanorapa vakafanana any doctor. Meno tisiva si. Guys. Vasaina saya vatotanga shiwa iyo sama yoyi. Saka guys, ndonyaya ndaida kuti tingotaura tionesana ndichikati tobvumirana kuti todini navo. Votanga here totanga kuvadzosera kwasekuru vaya here. Then from there zvakaramba. Yes, mai Nigel zvakaramba. Tota plan B yekuZimbabwe yacho. Todi guys, what do you think we should do? Toita say. What do you think we should do guys? Toita say. Toita here kushotanga ikoko here and then from there totsvaga kuti vaende kuZimbabwe. Right. Yatimbozovora kufona. Hello dear. Hello SIS MELLY. Musha kuti say. Mushe. Sorry henyu kufonerai. Vachitangopa pfungwa dzangu panyaya yamuri kutaura ndiri palive. Yeah, it's okay. Inini zvangu zvandiri kufunga SIS MELLY ka. Mama vapo vataura nyaya yemukadzi arota hope kuti vakarota katu. Inini hangu kutaura chokwadi handisi kuzvibhilivha. I'm suspecting something fishy there. Inini zvangu semunhu ndachisuggesta kuti dai vatanga vamboenda kwavamangisa vaye vombonotsvaka kubatsirwa ikoko vasati vaenda kun'anga yekumusha. Handisi kuitrasta to be honest. Okay. Ine chekuita nateta. All right. Okay. Kuda kuedza kurasiswa saka ngavave careful ipapo. Okay. Right. Thank you very much. Thank you sister. Thank you. Right. Hanzi atingatangi kuenda negondiani kweyu. Hello. Hello. Amene kuti ndiyana kutifonera. Saka hanzi ngavachange vaenda uko. Timbomira zvevava vekuZimbabwe. Animona, hanzi timbomira zvevava vekuZimbabwe. Ngavambomira zvishua inokuti zvokuti kwaenda zorota hope. Kose vazorota hope nhasi. Vasina kunge vakarota hope kudhara nokuti kana vari vemuarea imomo. Hanzi asikukuna here. Kana kungopisa chete. Weather ikangopisa kudai so tinotokanganisika chiti anotokwira masinus. Handitichapa tizonerainy season. Sei vasina kurota hope idzi kudhara uda ngorota hope nhasi. Ngavambomira. I think ngavambotanga vaenda uko. Saka Tuesday toenda navo uko. Toona tatangira ipapo. Hakuna we tinoona mapastors ari mudhuze angafana kungonamatira mwana kuti aite zvakanaka kusvika Tuesday yacho. Mapastor ari mudhuze anoda hawo kuuya kuzonamatira mwana we panzvimbo. Hakuna we here wedi. Nokuti zvinhu zviri pamwana yasi zvinhu zvokuti ngotamba nazvo kauchingoenda kuno panofa munhu paya. Ende iye anoseka kuti aiwawo vanhu vamuri kundigira vacho ava havana kana basa. Anototaura ega mwana wacho kuti ava vamuri kuya navo havana basa.
uyo anenge ari nani anotaura. Yes, tsitsi zviri sei? Toita sei guys? What do you tostika here to that? Kuti kwava mangiza from Mangiza. Enda sekuru vaya vakatenda kuZimbabwe vaya kunotora mushonga. Vaya vane zuro vaya. Mungona zvenyu kuti vanhu kuchipingika vari honest chokwadi. Vakabva vatokwira vakati zvinhu zviri pamwe na mishonga yacho handirega handitoenda kumusha. Ndinotora zuro vakatokwira vakaenda kumusha. Mataishe problem ikuitika manje ndekuti mwedzi watiri kuchivanhu ka mandau hachisi chivanhu chindau. Andowana saka mandau anoita. Right. Ndiri raitika njani dia? Funga kuna wanonzi Prophet Mirakopo dai mambo vasama ivavo ndona ndezvinoita voziva vavana kutikana zvichapera mangwana uro zvichapera rini ipapo zvinhu zvako zvinotei vari kuZimbabwe kuchitumbisa. But prophet ava vari kuZimbabwe kakuchitumbisa iko noti kumboda solution yaiko zvino chete tichimirira zvavari kuita kuti pasasanganisiwa nditi. Kuti ungoti hangu zveimedzeki kana zvazogoramba munozongoti vambosara. Alright. Vane makore mangani Prophet Miracle? Makore? Handizive zvakakura sei? Vachiri vechidiki zvavo saProfeti Jose vangoti kureda neProfeti Jose. Alright. Okay. Aiwa, alright. Zvakanaka rikatikuona. Ko ivo vana Prophet ava vanobatika here pamafoni timbovafonera ivo vana Prophet Miracle vachona? Vanobatika pamafoni, vanobatika. Havazoteri toda mari yema-1-on-1. Zvema-1-on-1 vanotobhadhariswa but kana hanzi kana iri sande kuteika havabhadharise kuteika vanotongeta for free. Okay, alright. No, thanks. Alright, noita basa. Right. Hanzi kuna Prophet, hanzi avaitora Bag United. I think it's best kuti vasatravel at the moment. No, iko zvino kutravela chako handisi kuona zviri best. Irene uri right papo. Ko Prophet Jose. Prophet Jose zvinoda tiri panzvimbo ipapo. Tainda neMwana ipapo. Kana kuti tine mwana tovafonera. Towa. Mwana wacho anotaura ega. Tikaenda pane mwana tofonera Prophet Jose tine mwana ipapo. Totangira ipapo. Yui. Kwai vanobhadharisa 500 to you 1-on-1. Yowe kan. Yowe. Hanzi Apostle Shoni. Asi kana munoda kuvadzisa vanhu imi. Musadaro imi. Apostle Shoni. Apostle Shoni vane chipo chekubatsira vakadzi kuchika. Ndisingazivi zvokubvisa uro izvi. Togona mbovafonera. Iwe. Hello. Hello dear. Hello. Mamukase inini hanguka pfungwa dzangu ndedzekuti ngavambomira kuenda kuZimbabwe. Why ava mai vakutanga kutanhara kare kese mwana anga achitambura vasina kumborota nekuti mi mazopindura makuda kubatsira mwana uyu vakutanga kuchirota kuenda kuZimbabwe is a big no. Mwana anga abatsirwe kune uku kune vari kumubatsira kuno ndopfungwa dzangu ava. Muri right ipapo. Thank you very much caller. Ndikatimbofonera Prophet Apostle Shoni vataugwa. Alright. Ndikatimbofonera Apostle Shoni. Prophet Shoni vane chandoziva ini area yavo yavane nonzi yavanonyatsa kugona kunhonga ndepekubatsira madzimai apa avanogona. Vanogona. Sudaira fonora. Mina ndivafonera direct. Pamusa munhu waProfet avangodai mafoni eseseka. Inenge isina zita iyi vanenge vachiya kuti ndiani. Saka ikaenda une zita rangu vanokurumidza kudaira. Shamwari yangu Prophet Jona.
my friend. Prophet Paul obvious tikawafonera kuzvino vanoti uyai ngauye kuZimbabwe. Obvious vanoti ngauye kuZimbabwe. Munhu wangu. Ndepeni munhu waMwari. Ndibhosisi muri Mushe long time indakurova. ndimusangide mazana Kupiko ndaipona muchita Lavington naB apa ndikati kochimbofinaliza ikazviite. musazidana Ndikati finaliza izvi tibve makeke isu. zvavazvisise munhu mati Kanti ndokonyedzera kauti zviiteka mukana zvatadza moti tumaini. naye watichakudzai kana zviita Adidika. Ko inzwa ika munhu waMwari. Tine dambudziko panapa. okay Tine mumwe mwana ari kuroya. Mungazvigona here izvi munhu waMwari kuti mutibatsire? ari kuroya Kuroya zvekutoti ipapa munhu waMwari kana kufona ndamboti handidi kuraisa shamwari yangu nokuti zviri pamwana uyu anotouraya chaiko. okay Uraya chaiko. Munhu wekuti ndingati kudii nyaya yacho it's complicated, itori deep, it's very deep. Mwana ne 15 years. iyanda ubatsirwe Vabereki vatotambura vabereki kwete zvekutoti vatambura chaiko. Vatambura. Problem nokuti nyaya yacho ndingatosha ndoti kudiko. Iri deep. no ndokubasa isinyaya Sure here prophet. kuti ndingakudze kuti Saka todiko prophet totumira here mari mumboya parasti. ndekuti Paratsenbeki avakwanisi kumbouya here iwo Unoona mwana uyu anondoshilitsa kuti afambiwe naye mumakombi munhu waMwari. okay Pafeya chaipo. anoita zvekuita sei Mwana uyu anotori neturusi dzake. Animaona. antori Neturusi nema-assets ake anoshandisa. Like akatouraya like number yevanhu vakauraya sofa iri pa12. Ane turusi dzake dzaanotoona takatodziona ndikatoita live tikatodziburitsa palive ndichimuinterviewa. Antimaona. So ndogona kuzokupa link relive mufollower. But neni yekuti network yacho yainetsa saka asi yaioneka live like yaimbokata but yanyatsonzwika. Akati yakawaridza turusi rake apa iye ane ma-earring anobuda ropa. Anti muri kuona. okay Ehe. but hayi Saka toorganize mumbouya munhu waMwari. zvinenge zvizvarini izvi Handizivi ndohwaneni inini mukangotaura pakati toti ava muri hatiizivi prophet. Imongozivawo kabasa kangu kandakatumwa naMwari aka. Saka vanhu vakangoti vatambura vangava vanhu kutambura vakangozopedzera vangosvikawo nomumaoko wangu kuti vedu vanhu vaMwari tibatsireiwo. Tobva tangotsega tizame kuvabatsira hatitovazivi kungovabatsirawo kuti mwana uyu pamwe noti mwana mudiki 16 years. zvinogona here kuti ivo vandifonere titaure tinzwe kuti zvakamira sei varikuda which kind of help tizive munhu watiri kubatsirana naye kuti ari kuda kubatsirwa here Hapana chakaipa ndogona kufona neWhatsApp call ndovaedha because yenhikikiri chayo yekufona direct mari hapana. it's okay Saka ndinogona kuti ndinhingirire tiite izvozvo. Asi kana mainsista henyu we can find transport. Totsvaga transport maybe kuisa mwana but totohlawo kufamba naye mumota dzedu isu. Tokanda hedu izvozvo kuti totombonamata chaiko. Then toisa mumota touya naye kwamuri ikoko. Totangira ipapo. vainaye mupana hapana tinogona kutonamata munamato wekuti afambike naye yes Right. Saka tingauya zvarini? Mondisendera location kai pamuri. Tingauya zvarini? even this Sunday manje Sunday ndine commitment manje. Sunday ndimangwana ndikusura mangwana. yes tamnenauya chinext Ndine commitment kuchechi uko. Ko tikauya isiri Sunday azvite. Tikauya paMonday chichi azvite.
ona in prophet tinongoita malive ndozati memida kuti zvinyatso kubroadcast tinongobroadcasta munhu wenyu anobroadcasta kupage kwenyu sitobroadcasta kudiaries muchiita zvamunoita. Okay. Alright. Regai ndisarudze date ndinoona kuti date isina macommitment acho besides Sunday ndiripi then I'll come back to you. But tomubatsira. Oh. Alright. Saka pakadaro pakanaka. Kana pada asi regai ndimboona kuti ndodiko. Hesh, zvinhu zvacho. Alright, mira isusu mitsvaga idate ini ndichionawo kuno kuti tinogona kuitika riri pasande pacho paitike miracles dzinogona kuitika but ingoitai zvamunoita. Tobatsira hazvatyi isusu kana zvatonetsa kuitikira kuti kutori kubata kwangu iko. Indoziva muchispecializa zvenikwevana uku. Kwese like it's delivering based on it. Okay, alright. No, haisi. Witchcraft reversing, totomboita mawitchcraft reversing services akawanda. Nokuti mwana ada kubatsirwa yopo nhasi afuma akachekwa maoko ese. Tomubatsira, it's okay. Alright. Pakanaka maita basa. Alright, sister. Thank you. Alright, ndokufonera ibheki imi muchitsvaga idate. Okay. Right. Heyo imweyo. Guys, vari kuti mokwanisa kuya nemwana Sunday. Nandine commitment kuchechi but ndinogona kukansela hangu kuchechi kwangu. Ndoenda navo kuchechi ikoko kuGM ikoko. Nokuti ndaona hangu prophet vanenge vachida kuti zvibroadcast. Saka we can still broadcast. Vane vachida kuti you can still broadcast iri kwanzi situmira vabereki vanoenda nei kona yaskara inga ndokutaura pana kuti kana nemari vanenge vasina vanoenda nei. Thank you Popo vanoenda nei vanenge vasitorina kana nemari totaura kuti tiri tovatakura mumota vanoenda nei vabereki vacho kuuya kwavakaita kurustenburg ndakavapa mari kudzokera ndakavapa mari kudzokera kwavanogara kunotokwigwa bhazi 65 rand munhu 1 katobudisa 200 rand kuti vadzokere musuya we. Saka zvakanaka todi chitaura ichiwe madhai todi Sunday tonanga kwe takananga here Sunday ndione ndorega hangu kuenda kuchechi uku ndonangako ndongoendesa vana kuchechi uku ndodai ndodi hanzi pride tichaona plus 44 but manje Popo vari kuUK ka prophet wakundipa namba. Maiwati hamusi kudabo haisi mienzo here yamuri kutinyorerapo maiwati. Mauda kukangaza kuraisa vanhu maiwati mapindwa nezvi maita sei todii guys. Maiwati mundisekeza mondidzipisa kuseni kwakadai matindadiko ndiregei zvangu ini musiye zvangu ndiregei. Why can we do my contributions vakwire musangano kwaprofeti zvinozoita kuti ini ndoenda nemota yewokwira here asikana zvinozoita here kuti ivo vokwira taxi ini ndokwira mota zvinozoita here. Mukanzi yakuUK mukwira ndege naye. I'm sure musi Sunday kwashoni kuchazara nemadhiaries kuda kuona kunotozara ende ivo andoziva shamwari yangu shoni andoziva kuti zimeni vakangouya kunotozara andoziva. Saka toenda nhingikiri kwai totumira mari mari yatodiwa mari yefuel ipapa pandofa kuti kana tati tenda Sunday kuchechi tombovatumira mari yetransport kubva kwavanogara kuya 66 i150 kupinda mutown indozovanonga mutown takananga kuPretoria. Ivo vari 3 ka vanenge vari 3 nemwana plus vane kadiki kavanofamba nako pamaoko kadiki kabhadhari saka i3 ma65 matatu imari guys. Musada kutiitira mashura imi guys zvana Juliet chimbomira isina basa imi guys chiko ini musadaro chiko nemiwo guys saka muchidligwa mari munongohakira hamuna mweya wediscernment makaita sei kana
patience nogona mimi kwanaimi chakubloka ipano muda ngotitaura zina nebasa rasati mugone kutsvakusa mafambisa mashoko kwanaimi aiwa guys tatiregai tende kuprofeti tatiregai tende kupretoria tatiregai tende kupretoria toenda kujam toenda kujam tomboenda kujam enda kujam apa titoda mari yevava 200 rand kuti vari 3 vabve kwavanogara uko vauye mutauni tozovapika mutauni tanimbodzima ekoni nekuti anoisi tozovapika kwanza I'm volunteering kukuperekedzai with my own car. Wow, transport is solved. Enji uripi enji guys mwari vakanaka, thank you. Hey, ndandistorina fuel ende waita ako enji ende waita ako mwari ndozvavanoita right. Saka ndina enji panapa I will be going na enji ndichaenda naenji nadhumepi ndichaenda naenji nadhumepi ndichaona bamunini now madiaries varipo rivada kuenda so that tikaenda takawanda that will be okay. Tikaenda motikari 2 3 bo uyu enji atane motikari kudhara so atane motikari yake kudhara so I believe motikari yake ine fuel kudhara anomuona uri kupi enji where are you ngandimi 8 panapa timbonzwa nekuti capacity yemotikari yake ndotakura nangani takaita motikari dzedu 3 guys dzinoendako tiinde navo vese I think that will be great semadiaries toenda takadaro semadiaries tiri 3 ngaita hako enji connection failed ndototai kukuedha I also want to come with my car. Wow, uri kupi mai wati wow zviri kutoita kaizvi tiri kutoenda takaenda trying to aid you chimainaijo kwaita kutora screenshot right. Saka dhumebi Sunday kupretoria get ready Sunday kupretoria tinenge tina enji ngatione Rustenburg team vari kuda kuenda vangani Pretoria we can meet there Pretoria tosangana ikoko ndokuti madiaries kauku ndozvandoda kaizvi ndobva ndawa manyukunyuku ndokuti madiaries uku ndokuti madiaries hani maona kuti rega tifambe namadha vasafambe vega rega tifambe neumwe wedu asainde oga. Thank you enji ndokuti madiaries hanzi naenji ami Joburg manje kana uri Joburg saka panofamba sei uniteta kutosangana nePretoria hapana kuti ninguva vatakura isu tiri tichibva kuRustenburg navo enji ari muJoburg manje ndopani ndafunga kuti uri kuRustenburg hanzi simoti wanako togara Pretoria right. Tane mota 3 all right, but still we appreciate you guys, we appreciate you enji because even uchibva kuJoburg itime yako ifuel yako yekuenda kuPretoria so we really appreciate you so guys isisuka chitoita ima contribution panapa toda mari yefuel guys chitiisirayo macontribution ekuti tifambe nevanhu ava toda mari yefuel enji anobva kuJozi kana pane vari kuda kubva kuJozi naenji vanopiwa lift naenji voya kuPretoria tosangana ikoko hanzi mutakure vana vese SIS-MELLY atizokwanisi kutakura vana vese remember ivo vanotoya vari 3 kudhara vanoya vari 3 kudhara inini ndendina dhumepi pamwe nabamunini mota yasara handisitomona nemota hombe handindi nemota hombe inodya fuel ndenda nemota diki handiende nemota hombe inotirovera fuel madi kumirira hazvisi kuita Gladys pane zvikutoitika izvozvi mwana tori pataita hatingambomiriri izvozvo toda kungonoti angonamatigwa kupodza kupodza zviri kuitika hatingamiriri izvozvo sekuru vakaenda kumusha timirire pari kutoti mwana atochekwa maoko nhasi afuma akachekwa maoko takamirira sekuru vaya paunozodzoka toda kungoti anonamatigwa chete ngopodza hapana chakamboipa ingori deliverance kwanzi kuti saka muri kuti ndovatakura nei guys zina mota inotakura vanhu mai vai vane vana 5 vane vana 5 guys plus ivona ndovatakura nei handina bhazi guys handina bhazi ndena ndiine kombi anomaona handina dena ndine kombi ndaenda navo nekombi handina kombi ini guys hello enji zviri sei tichifamba sei because inini ndiri kuJoburg so unless kana paine vari around Joburg, Kempton Park, Midrand, surrounding areas, Boksburg, Benoni,
we can meet somewhere then toenda tese. Handizivi hangu team Joburg iri kuda kufamba naENG. Zvandinogona kuita if you are comfortable I can pin your number here. Vari kuda kufamba newe then vanokubata mongoronga isi tosangana ikoko. It's fine. Because isu hatina kombi deta tine taxi taikungotora vana vacho vese sezvo kuchinzi vana vacho ngavaende but nanyaya yekuti ina handina taxi ende kuti tihaye taxi nda Pretoria is going to be expensive we can't. Anomaona saka minamato inongorohwa zvingatikoste mari. Taxi. I don't know taxi ingada kuti ifambe nesu nemari kunosvika kuno iri kuihaya kakuremember kuenda Pretoria nekudzoka. Yeah. Saka handizozivi kuti ingazoda mari yangu I'm not sure. I will also find out from here kuti ingade mari but so far ngatingoti vakasununguka vane dzimota dzavo. Right, Irene achari kuRandburg can meet up with you, right? Saka number dzaENG ndanyorapo guys ndapin up. Saka vari kuda kuenda mobata ENG. Bata iENG vari kuda kuenda bata iENG and then ENG moronga naye. Alright, sharp. Right. Maona antika number dzaanzi ngavangokwira kombi. Guys, vana vasika vari kuenda vedu tinenge tisina kuita utsinye here. Hausi utsinye here. Vana vaka vari kuenda vatokuzivi takuvakwidza mukombi. Isu tichinda nemotikari asikana. Right, regai tivafonere apa panotodiwa mari. Guys, chikontributawo kamari yefuel vedu we chikontributawo vedu we ndianewo muri kutibvisirawo mari yefuel. Regai tofonera mai vacho. Chikontributawo vedu we mari yefuel kuti tibve kuno kutakananga kuPretoria kwacho. Sekuru Velemu munovaziva. Sekuru Velemu wacho munovaziva. Uber from Rustenburg musadaro vasikana. Uber from Rustenburg to Pretoria musadaro. Hakusi kutsvinya here vedu we. Musadaro. Hello, inzwai munzweka. Tati pane vamwe pastor vati uyai ndifana kuita deliverance kumwana uyu. Anditika vari kuPretoria uko. Saka zvatove zvemusi weSunday. Kuti takamuka makuseni inini ndinoenda kuchechi kwangu but ndakutorega kuti ndikwanise kuti tiinde tese ndikuperekedzei kuPretoria kwachona. Anomaona kuseni. Saka saka ndoda kuti mugadzire mimi nemwana wachona ameno nababa mugadzira tonanga kuPretoria kwacho kuseni tonobata service yavo kuti vakwanise kubatsira mwana tavafonera apa tamubata kuti tidi mwana angofana kusununguka chete anomaona tichitaura because iyi nyaya yamai vari kuti varota ava vekurota ava mai ako ngativei serious mai ava munovazivirepi mai ava vekurota munovazivirepi ava vekurota ava aitotibatsirawo munhu aitotibatsirawo vanhu vangogara natete panzvimbo pamba pa1 ipapo saka kurotavaitaripo mari saka manje shandi ndo ipapapa ndo pataita question mark nekuti isusu tinoita inonzi due diligence handiti mai avangu achikubatsirai nguva yose iyi wai vazongorota izvozvi vaidi kumborota kushure kwose kuti kune munhu uriko wai vazongorota iko zvino apa hatiri izvo zvokuti mutigwe mari titsvaga kubatsira mwana handimoona nokuti all along kubva mune nguva muchitenderera muchifamba nemwana muchidini vasingaroti vozongorota nhasi kuti ndaona pagomo pakati ndai kwakati handimoona isusu toda kutsvaga vanhu toda kutsvaga pane track record plus tinoda vanhu vekuti vanotiudza kuti tichabhadhara kana zvinhu zvemwana zvaita sezvazviri kuita vana sekura handimukuona zvati kuda izvozvo saka isusu tikuenda kuchechi nesandi imimi nesandi makuseni ndichakupai time ndanzwa kuti nguvai vanotanga nguva yakuchechi kuseni tomukira panhingikiri tomukira momuka murengi muchamurengi tokupikai then we go kuchechi sandi saka tomuka tichiya kurengi tokutouya kurengi ndokutorai kurengi mutaundi chero paimpala ipo paya its okay ndokutorai ipo paya totorova kuPretoria kuseni
timbozama kuti tionese kuti mwana uyu at least tione kuti haufa takutsvaga rubatsiro kwese recommendation dzevanhu vanenge vari panenge vane vanhu vava vanofonera navo kumusha kuti endai pakati voti ndai munopuhwa munotora bhegi iko kwese hatidi motigwa mari nyika yaremai orit mai yako right saka toenda kujiam tiri kujiam saka sunday makuseni chechi inotangana 9 prophet speak comment yo zvoona 9 todzibata nhai mwari tetamuka kuno na7 hanzi chechi inotanga hanzi mai sisimiki vasvika vachati aiwa sisimiki vasvika sisimiki vakakwira zuro vasvika ndotaitoziva kuti vakwira vasvika asi vasvika sisimiki aiwa kusvika vasvika right right tovela Dominic tovela Dominic izita rekupiro kwai mhoro Dominic zvakakomera shuwa right kwai nhasi mazepa nhasi mbakaipa nhasi monditumira location regai ndipiwe location prophet varimomo mundaona mucomment section umu ndamuona prophet shoni mucomment section umu ndamuona mucomment section ndamuona mucomment section prophet saka prophet vanotipa vachaanzi cheke whatsapp alright vachatipa kulocation and then we go guys tokumbirwa mari yefuel guys itaiwoka guys ane 50 rand ane 100 rand isai mari yefuel apa tinde kuchechi nemwana nanti toda nedata ndizvo zvinenge zvichiitika palive izvi toda nedata ka itaiwo wedway itaiwo vasikana batsirai please ndototenga mumwe musi azisvika au bless you sure wedway rudo rwakadai rinoshambisa munoziva mukadzi uyuyu handitika akatenga hembe dzake dze300 rand handiti kwandiri akatumira ne100 rand yake yepostage 400 handitika saka ndandirisupposed kunotumira hembe dzake nhasi ndoye ari kuti hembe tichatenga dumwe musi iitse agent torai mari iyoyo mushandise kufuel wedway ndokumbira mumisiro wemalafu mukadzi wedway mwari akuitire zvakanaka mudikani mwari akuitire zvakanaka mwari akuropafadze mwari akuitire zvakanaka mwari akuitire zvakanaka wedway muisirewo malafu asikana wow thank you my dear thank you my dear thank you I'm very much honored and humbled thank you right isaiwo guys tipeyo fuel ka guys tine 400 so far hanzi nzenanenge ariko akauya here akatouya kuno kweri isi tine 400 so far guys tokumbirawo muwedzere tine 400 guys toda mari yefuel kuenda nekudzoka andiona tokumbirawo muwedzere kwai dress yangu ndakurira nhasi rekuchechi yautore rogwera kwashamwari tokumbirawo muwedzere guys tine 400 right now tokumbirawo muwedzere sorry so mizodwa vanhu vane rudo varipo right guys varipo here vamwe guys vanoda kuwedzerawo mari tine 400 chete yefuel tine 400 chete yefuel tine 400 chete tine 400 chete guys tine 400 guys 400 haina kwainotindisa guys tichinda kupretoria haina kana kwainotindisa 400 haina kana kwainombotisvitsa hello yes
Mamukasei. Mushe kanjani? Mushe ngati musazokanganuka kusenda kaembe G. Ndiri palive, ndichakutora mapicha ndokusendera. Ndiri palive right now. Vatorega mapicha yotaridzwa mapicha yembe. Hapana wera vamwe guys varikuda kubatsirawo vasikana. Kuda kubatsira mwana uyu. Chechi kupi padhuze nemi. Alright. Saka kuchechi tinenge takazara kaApostle Sean. Handimuziva kuti tinouya nevanhu. Apostle Sean. Saka tichava kuzoimba here kupresidentship. Tikunoimba here. Guys, tikunoimba here kupresidentship kumberi kujiamu chechi. Hanzi naWinnie Mhaka is going to be a great weekend this weekend. Ndaremegwa negosipi. Naye Winnie sure ungadawo asi Winnie usadaro. Ungadati David nyaya yekuti panapa tibatsire mwana timboenda kugosipu. Koindava so. Where Winnie? Waita sei? Guys, saka mbosi kuda vakomana musandiomeserawo kudai. Saka muda kuti ndidire fiyo vakomana kuenda nekudzoka. Inini ndosumuka ndodira fiyo vedu vemusadaro. Haisi teamwork here. Haisi teamwork. Akana musingadiwo right, it's okay, it's fine. It's okay. Kana musiri kukwanisa henyu, it's fine. It's okay. We'll see. Tichangona utobuda say it's fine. It's okay. Kana musiri kuda. It's okay. Saka ya. Tichaona kuti tongobudawo sei. Changoti mari dzangu dzechikwereti izvozvo tichitora ndichivabatsira hangu. It's fine. Project yangu. After all, anoda ropafadza ndini kandi kuda blessing. Is it me who wants a blessing? Yes, it's me who wants a blessing. So I'm not complaining, Shango. I'll do it from the bottom of my heart because it's me who wants a blessing. And God always blesses. Ipapa panyaya dzakadai mwari anondirangarira zvisingaiti. Kwanzi life mbika dzabva kumanhikikiri dzabva mbika dzinenge dzabva kumabasa. Mbika dziri kuona kana vachidawo vachauya kumainbox. Kana vachida, kana vasingakwanisi, it's fine, it's okay. Soldier on, we'll manage. So saka takuinda isu guys. Ndakuinda hangu regai ndimbodedha muWinnie Mhaka. Winnie uripi? Winnie waendepi? Winnie waendepi? Nei. Ha? Ende zvakaoma Winnie ka unotori nemushonga inogoramba kuedha seifoni. Winnie. Zviri kufamba sei? Ende Winnie foni yako haitodi kuedhwa wena. Kwaina Winnie ndiri kuremegwa negosip is going to be a long weekend. Ndakati titange kuriwa isu pano tichimuedha sazvo anzi naOpa Makotama will send tomorrow. Thank you my sister Opa, thank you, God bless you. Thank you Opa, thank you Opa, thank you Opa, God bless. Thank you. Naiwe Winnie ndandati zveisu pano pamadhayari tochitanga naro zveisu pano sazvo rauya newe mudhayari sho yoramba kuti kuedhe. Naiwe Winnie kwakaita seiko? Winnie chifonazve naiwe Winnie timboriwa. Dumebi una kundrupitawo 300 rand 400. Dumebi. Kwanzi fona kani Winnie tiwekuwe. Kuramba kumuedha foni yaWinnie, ndada tomuedha yaramba. Ndada tomuedha yaramba guys. Yaramba. But guys ndambowa guys ndambotaura. Mirai timbotaura imwe nyaya panapa.
mina timbotaura imwe nyaya guys, asi mimi guys imbonyatsokundudzai, ndakanga ndichitenderera mastreet zvangu ndichifamba, handimozati ndinongozodhumana nesvino handiti inini handina tuma wini une airtime here ndikuisire lara isa airtime wauye munhu afone, isa airtime munhu afone. Wini uri kushandisa nhingiriki, uri kushandisa namba dzangu anadzo wini, uri kushandisa network ipi naye wini uisigwe airtime, uri kushandisa network ipi uisigwe airtime. Saka ndangoti dhuma ndasangana nemado ende maivava madiaries muchivava kwai amene pandakapostwa pandairaigwa naswaga kuchiina swaga ndakangosangana nazvo somewhere ndinoti ndepapi kuchinzi Mrs. Melly kana muchiti muda kurambira murume wenyu kuti ahura mufanirwa kundi kuumba wenyu wechidhori kana muchida murume asingahuri chichichi. Swaga airayira zvake ipapo, airayira swaga, ini ndakaisiwa pasaidi. Saka madhairis akatadza kuda kundiudza chokwadi panapa akanga kunokomendawo mastreet uku ndokwaikomenda chokwadi swaga apa ataura chokwadi, apa swaga ataura apa, swaga apa ataura apa swaga ataura. Asi okay, ndakaverenga kumacomments ndikafanira kuseka ndikangodarika ndangokomena ndangoverenga kati saka madhairis makatadza kuuya kudaundudza pafeya mukati muchanotaura kumwe kumaraini oright bo. Asi ndakazoti ndakunyatsokufunga nezvenyaya iyi guys ndiri ndoka ndikaona kuti munoona kuti imimi vanhu sometimes munopa vanhu pressure, makazviona kuti munopa vanhu pressure sometimes nekuti muri kumandidzira munhu kuti gara, munhu akati ndobuda moti gara andimoona. Saka munhu otongogarira zita rekuti sometimes ndiri married nekuda kwenyimi kuti muchataura kuti hazviiti kuti musiye murume nokuti mukasiya murume munozomuwa nepi masingauri munozodai. Guys, kana munhu anenge achida kusiya muregei asiye please, vanhu vamwari muregei munhu asiye please, siyai munhu asiye. Kana achiti munhu handichadi regai munhu asiye, ndiye anenge achiziva. Asikana kuti imimi murambe muchimati munoona kuti munotozipa vanhu pressure handimaona mopa vanhu pressure kana mauya pano moti siya kana maoko moti ngaasasiya vakasiya kusiya murume vanowa nepi murume anenge asingahuri. Imi munopa vanhu pressure asikana, muimirai. Kana munhu achiti handichadi ega regai munhu abude, handimaona, regai munhu afambe arove pasi kana ega achiti ina handichadi. Handi muri kuisisa nekuti ndakatoona pressure kaipapo ndakatoti ipressure kai kune munhu anogona kutoita wachisimika ndozviziva wezhira kuti vanga vari borodhi vachiinda ngadai vakatosvika kusora nezuro pane zvakatomboitika, ngadai vakatosvika kusora nezuro. Saka nokuti chokwadi vamwe vachiti siya umwe voti usasiye. Aiwa bhibi chandakaona ndechekuti handitika kune vanhu vanenge vasingato sometimes vanhu vanenge vasingatonyatsokutoziva maybe apa ndikutaura hangu in general andika I'm just talking in general anditi toti munhu in general anenge anzwa anenge achikinditswa kana kuti achirohwa kuti achitwa sei kana achihurigwa every day oti ndakuda kusiya andika imoti usasiye murume unomwa nepi murume asingauri asingadai andika umwe munhu ndiye anenge achiziva zvaanenge achida, animaona, umwe munhu ndiye anenge achida kusiya exactly. Saka imimi mukazoresa pressure kukona uko handimaona kuti kwai kwamuri hatidi kuzvinzwa, asi ndiri kungopa blantina. I'm just giving a general idea and I'm just giving a general idea zvandakatoona ipapo kuti ipressure kai yamunozotanza vanhu vanopiwa pressure ndimi ipressure kai ipressure yamunenge muchitopa ipapai because almost macomments ese andakaona ipapa anga achiti shuwa swagataura chokwadi, shuwa vada kusiya chindepi, shuwa hatidi vanoda kuindepi, shuwa vasogaurere kusiya. Umwe akanyora komende kuti kwanzi ighost iri rakanyora kwai shuwa vakanga vachifonera murume uyu vaizama kuita sei, asi vakanga vachizama kuita sei guys. Takanga tiri pashow, takanga tichizama kufonera munhu pashozve, takanga tiri pashow. So pashow no one is exceptional guys. Bvisai mentality yekuti munoda kunzwa nyaya dzevamwe vanhu dzedu hamudi kudzinzwa, tikasadzitaura futi munoenda kunodzidhiga. Remove that mentality. Ani muri kuona tinouya pana pati kuti izvo tikutaura nyaya inyaya yamai ava handiti vane mwana uyu ari kushandiswa uyu handiti inyaya yekuti inotorwadza imwe family yavo topopota kuti sei mazvisa kumedia handiti but kuuya kumedia kutsvaga kubatsirwa handiti vauya pamedia tikudhila nenyaya yavo indoitawo nyaya yakafanana naiyo yeuroi mangwana ndovanza onai uselfish wacho wandinenge ndichiita. Tiri kumhanya nenyaya yamai ava mai mwana kutomhanya kunobuda nekupretoria uko ndoita semunyaya mufamily vangu kuti Shakira ari kushandisiwa uyu ndoti handini naye kusocial media, handindi naye kusocial media ende varume
ona pachiposti ichocho vachibvumira kuti yasagaurira iti vanoda kuinde pinga gare pavarume tinongohura. Ndakatopera ndo zvinopa varume justification yekuti vahure nekuti tinenge tichivati masititi murume asingahuri aripi. Hanimuona? By the way, ngatirege kudaro vasikana ine hangu ndangoti papo ndipatauri. Pamwe tinohwa nyaya dzavanhu. Iwe kana usingadi nenyaya dzako kucomment section ko, gara ikoko nenyaya dzako. Gara ikoko nenyaya dzako, hatimbodzitsvaki. Handichika, asi vanoda kuuya nadzo regai vauya nadzo. Vakauya nadzo dziri similar nezvandinenge ndichisangana nazvo ipapo, ndinouya nayo yangu. Zvekuti kwai zvauya iri yani kana kuti yani iro radhirama renyu guys. Ini exactly Marilyn Dube. Exactly. Iri rinenge rava drama ramunenge makutotaura guys kuti kwai kwapisa zvi. Rinenge rava drama ramunenge makutotaura riya guys. Chokwadi chakanaka. Inini guys ndoda kuti nyanza kukudzai. Kana une any problem anenge chinda through, kana ndiri kutoendawo through ndinotouya nayo pano yangu unotoiwa. Kana iri yekutohurigwa ndinotouya nayo pano pa live kuti vasikana pane pamuchandiseka here kuti ndahurigwa. Handimi muri kungohurigwawo. Plus murume ane formula here asikana. Ane formula here murume wekuti kwai chinoti formula yedu isusu varume takazodai. Vamwe kusatotaura apa. Asi izvozvi vari kutochema musodzi kudai. Isusu titori nani takatoita chiginda gore chokuti ndipo ndakachemedzwa nemurume chero zvikaita sei. Hanimuona? Asi kune siyai tsitsi watotora nyaya waisa kusiriko. Iri kutaura general random. Hanimuona? Kutaura general random chete. Hanimuona? Mune makatonyarira kuti zimuri mucomment section simeli vazvitaurirei ende vazviite zvofanira murume wavo. Asi uri kuda advice watoteerera kuti unozoona kuti zvoguma sebhozi watoti next time muchitopedza muchimbozati musi yauya after show yaya guys ka mangwana vakadzi vakafona padiaris ndikati asi tanga chita mvenge makaregera chikufona yanga iri pride yekunyara kai manga muchinyara kuti hatingafoni nokuti inini maona mahwa matoona tikuhurigwa kauko makuzanifonera ndani asi guys kaburi selfish sure makuzanifonera ndandega kuseri pandaiti vheke fonai vanhu vakati tense kudai kutensa kudai kutadza kuti wauye kuzara tode kumba kune chimoto ndafona ini yangu yechitaziya ndabata chita yangu iyi ndaibata chita rangu tiri kuchita iri hanimuona vanhu kuseri sisimeli izvozvi ndine dambudziko zvekuti kamba kwangu matanga kundudza nyaya dzenyu. Let's not be selfish asikana. Hapana chinomboshamisa. I always tell you handika hausiwo watanga enda suwa pesa enda hapana chinomboshamisa. Hanimuona hapana chinomboshamisira kuti hausiwo wahura. Munoziva kuti kukanzi iwe ndiwe wahura kukanzi Meli wahura nhasi. Guys ndofunga chero kutoya pa social media ka ndinotomboita mavhiki ndisingaonekeri nokuti zvinenge zvichinyadzisa kuti ndanzi ndahura ini. Atimaona asina ndina kuhura ndiri mumba mangu munhu ahura ake ndingamubate here vasikana kuti naiwe usenda kunohura ndingamubate ndingamugona ndingaswira naye munhu anobva kana kubasa kwake antika usingatombozivi ototi kana tinchamboenda kupi hamene ungazvitevedzera ungazvizive ungasatreka munhu obva atoenda kunohura iwe hausi kuziva chinhu ugere mumba mako wako utori mumba mako saka ndinofanwa kufira mhosva kuti kwai munhu ahura ini ndisina kuhura. Ndini ndahura here naye vakoma Briti ndini ndahura here kana kuti murume ndingamugone murume haana mugona kuna formula yemarriage wedu ndosaka vazhinji venyu makasiya mukaita masingula apa makazama kudlisa madzvinyu zvikaramba mukadlisa nyama dzakanga dzasora dziri kuzasi zuva rose zinyama wakaripfeka uku ukabikira munhu zvakaramba anditika mukazama ropa rekumwedzi zvikaramba mukabikira zvidhoti zvokupedzisira zviya zvikaramba mukakorobha nedziweti idzi mukaramba zvikaramba mukati rega tisiye animaona saka ini ndikazomugona naye mwana wavamwene guys ini ndingazomugona mwana wavamwene musanyare pana patiri vakadzi tese ndakudza kuti bvisai mentality yekufunga kuti ava vahurigwe ava hakuna even akaita Beyonce akaita meno akaita ana mene kokoko koto nemaproblems avo ekudzibadza vanotori nawo amusingazivi. It's just that kuti munenge musingazivi chete unozama vede kugosama munhu ugodini handiwana kuti ndikondolera munhu nokuti remember kuti ndakandogara ndichikudza nyaya yemarriage kuti muri vanhu tu vakasangana vachibva kwavanobva mutori vanhu tu vakasiyana umwe achibva uko umwe achibva uko mukasangana saka you cannot control murume
kuti iwe usahure usada kuchinzi chinhu usada nacho ukachichengeta mukabhodhi kana ukachisa mufiriji ndopona kuti aiwa chinhu ndinacho pano saka hangahuri chinhu chake unenge anacho mubhurugwa achifamba nacho chiri pakati pemakumbo ake saka iwe ndo ungamudii hasikana ungamudii chihuri hachisekani zvikuru sei chekuhurigwa even sometimes ndikaida kuzonyatsodzikadzika kagaizika vamwe vanozohurawo vari vakadzi ini handinyanyi kuvashora zvangu because munhu ndiye anenge achitoziva kuti ndahurigwa anenge arwadziwa gaisi munhu anenge arwadziwa izvozvi kune nyaya yamai amuli iri kutenderera hameno kuti ndeyechokwadi vanhu ndeyekunyepa kwai kuna mai vanonzi mai amuli hameno vari kunzi vakawanikwa vachihura kudi anti mashona kana kuri kuti zvechokwadi vanenge vakahura tsvagai chitatu musoro uteme tsvagai chitatu musoro uteme iyo nhasi toda kuti pamashow iyoyo nhasi toda kuti pamashow echitasi nhasi varume ava vanhu zvinonetsa gaisi zvinonetsa musoro vamwe vakadzi vasvika pakuti achingudza kuti ndaneta panapa everyday munhu achingondihurira ndakanyarara andiona ndambomupawo test of his own medicine ungamushore akazokudza histori yake munopesera mangoti sorry sha hatina kuzati ndozvava kupindana nazvo akazonyatsokupa histori yake ngatirege kujaja vanhu kupi kotsitsi varume ndozvavanoita ndozvona ndozvavanoita varume musi wehotsiti yakwai shuwa isati chatombohurisu chokwadi isi chitoziva hedu kuti hapana kuda kuvhara vanhu asi waona zvinoita mwari vanongoburitsa ndichange chimwe munoziva kuti izvozvi nhasi chaiko chaiko ndikahwa mweya wangu uchiti hanzi kana uri mukadzi hazviiti kuti utsive murume vanotsiva maitokodhiwe vakadzi vanotsiva kunzoko vanotsiva vakadzi vanotsiva kana wanyatsa kugwadziswa vanotsiva vanhu takasiyana kamoyo vanhu takasiyana mumwoyo unofunga kuti kana uchivigirwa mukadzi mumba everyday uchinzi burika pambedha vate pasi achikwirana nemukadzi pambedha iwe uri pasi apa unotadza kuuyawo nemurume unoendawo unototsvagawo chako handimaona hanzi mugono wemurume ndiye asina chokwadi chizere asi chandangoti ndechekuti ngatirege kupa vanhu pressure nekuti kwanzi ngasabva vakabva vanozodini agaisi kune vanhu vakawanda vasina varume kudzoko vari very happy vakatosiya nonsense idzi vakatoenda panze apa vakatononyatsonofara zvakanaka naka vatori happy hani muri kuona vatori happy saka kana munhu achini I want to see let her see anotanga zvimwe zvinyuwani kwaanenge achida kana achida unotanga ndiye kana asingadi unotanga anongozvigarira achingozviita zvanenge achingoita kozviri pazvinonyugwa kunzi murume here hapana kungozviregerera kwako kuti kwai murume munhu agoni kurarama asina murume kuzviregerera uko kwaini zvokuzotsiva nechinofema handidi nditogaya kutenga chacho kusaka semagetsi ndochiplaga 8 hours aripo exactly blanchini hanzi shirikadzi yega ndiri zati murume wangu aripi chokwadi animona kwai vazhinji vari singu vakutoda dzimba idzi vari mumba vachiti singupo wezhira unona zvinoitika ndezvekuti ichokwadi masingu zakawanda atsvagawo varume andiona asiwo rega kana munhu ati ndoda kubuda regai munhu abuda anozvionera kunyuwani kuti ndonotangira papi ukaona munhu akutsiva nengatambura nemunhu ndochokwadi andiona ukaona munhu akutsiva nengatambura nemunhu andimazviona ndakaseka ndikati saka madhayarizi atadza kutaura kushowo kwedu vadatiri kuti SIS MELLY vakati tonozvitaurira mastriti chete ndakakuonai zvangu ndakakuonai ndikaseka yangu ndikadarika ndikati haa zvakaoma andimaona varume ava vanonetsa gaisi even vaya vanoenda kunosunga varume vaya ungavapa mhosva here kuti asunga murume ungamupa mhosva kana anosunga nokuti varume vacho ndovanoaplya kuti vasungwe ndovanozvikonzeresa voenda vonoita zvavanonoita anoona mukadzi oramba achingozva oti rega ndichisunge zvipere izvo makamboda kuti mapudzi anowira kusina hari vanhu vakadzi vanoshanda vakadzi vanogona kuhasila vakadzi vanongwavha vakadzi vekuti ndovanoitigwa zvitsvina yese iyoyo hanzi hapana dagarika true very true Rich very true ndovanoitigwa tsvina yese nevarume asi varume vanokanga machinhu 1 kuti musi waunobuda iwewe mukadzi
uchiti nhasi ndadecida ndarova decision yangu nhasi ndakurova short left ndakuenda ndoda kukudzai ndati vamwe vanosara vachidliwa magaroni uku namai vangu vari pachiri kudai anosara achidliwa magaroni uku munomaona munhu achifamba bhurugwa rakasefeka magaro iri muchiona penti yemukati naiyo yakasefekawo mukati mepenti muchionawo magaro aya nokuti kune varume kuti chero bhurugwa kuchitengera agoni kutenga bhurugwa rakachekwa achitambira mari svinhu kutenga bhurugwa rakachekwa agoni kutenga bhutsi yake chaiyo yemugumbo agoni anotanga amirira kuti iyo yana ipera ita chidhende itanga yasoniwa yosongwa newaya yosoniwa ozonyana kuti bhutsi yapera mai ndo vanokavhiridza anomaona vakadzi vakaona novharidzira zvinhu mudzimba umu varume vakawanda chaivo achitoti handei kumba kwangu kuchipindiwa kumba unhu achitati kumba kwako kakarongeka mukadzi ndianenge akarongeka kazhinji kacho mukadzi ndianenge akarongeka murume anenge asina kurongeka kuti uone kuti spuni yapera makuda kwedzwa spuni mukadzi kuti aone kuti sofa iri rakuda kuchinjwa mazano kabuda mufashion kwapinda malete mukadzi murume chekumuti winza mari ndotenga kapi yemumba nozatotambisa mari asi achigona kumwa edoro everyday kutambisa mari blanket ona zvaraita kutambisa mari irori rinoita itofuga iroro anozonyatso kuona kuti ndanga ndine mukadzi akaita seka warova pasi ndopasi takanyatso kuona kuti mai wekani ndanga ndine munhu aindikavhiridza magepa akanga achimira akutanga kuti churi mai mwana iwe unenge watoita move on mai mwana unenge watoita move on yes priska unenge watoita move on otanga kutozoona kuti mai wekani munhu uya nokuti varume tinovaona unenge achivhairavhaira chichinya kunzoka chichinya kunzoko asina kana chaanogona kuzviitira ega nokuti akabata mari yake chai within 4 weekend inenge yatopera kana pasina munhu anoimanaja kuti ave zvaari mukadzi anenge atomugezesa uchitenga mafombatha aya uchitengawo zvichichi zvese uchiti munhu aonekere pamwanjoenda unohura akapfeka hembe dzako dzaukatenga iwe munoona utsinye unoita varume ava anotoenda kunohura akapfeka hembe dzako inini ndikangobata kuti munhu akutoenda kunohura apa ndopari kuhura akapfeka hembe dzandakatenga gaisi ndikudzitora munhu anobva akashama ikoko anobva achichowaira chakarembedza chinhu chake ikoko achibva achinda achidzoka kumba hembe dzangu ndinototora ipapapo ndotobvarira pamberi pevanhu gaisi zvozvo zvekuti hazviitiwi wati imi tisada kujedza varume ava toda kujedza varume ava gaisi vachingotita ss yavanoda every time tichingoramba chingoti enkosi kuti who are they akangoshuwa akangotohura akapfeka jezi rangu randakatenga remanu kana takapfeka hembe dzangu dzandakatenga ndikataziva kuti ahura apa ndinyazotomumirira achingobuda cheka ucharembera uchinda kumba wakarembedza chiti rembe uchinda kumba zvazvokuti kwanzi kudii munhu hazviitwi kudii imi guys hapana izvozvo munhu wese ngangotita the same kana varume venyu muchigona kuuya navo panapa tichiva expose wagwadziwa isusu vedu hatisibvumidzi kuva expose nemhaka iyei kana vatirwadzisa kana vatirwadzisa hatibvumidzi kuva expose sei asi venyu munoenda musimeli kandai indinoti aripi ikati kandi wangu otototwai mutwai musamukande kuti anoshamisei panenge pachikandwa vevamwe ndichimudza kuti kwakandwa murume anenge asingaoni ngaakandwe munhu ngangokandwa guys munhu ngangotukwa matukirwo anoitwa wamwe munhu ngangotukwawo simple hatingovai fair mukangogona kuti tive fair paupenyuka mutoenda kuti chero ZANU-PF toikurubura kumusha problem we are not fair saka chero tichikutadza kukurubura kana ZANU-PF iri pachigare tikangoita fair munhu wese pastikeni fair munhu wese pastikeni zvinhu zvinofamba kwanzi hatisi public figure isu rangu hure rakambokandwa ngarikandwe mesi ngarikandwe tinotomakanda mahuri aya because kuda kuti jairira kaikokoko tozonetsana kumba kuti wandikanda asi ndatokukanda uzongoya kumba chimbobopota kungagondidii wandikanda kusiya midhi ndoita zvisiya midhi here asi ndatokukanda uchagondidii ndopanopererawo shungu dzangu nokuti handigoni kuurira zvauri kuita anomaona handigoni kuurira zvauri kuita saka ndokukanda zvapera
na fei kiki chikosa beta mushinge neage yenyu age yangu age is just a number fei age yeyi yakuti hanzi it's too late to start afresh kushandisa protection age iyo 44 ndo yaunoti kwa it's too age yeyi haichaiti kutanga pafresh mangane ma50 anoza nezvikomba kuzhoko ma50 mangana nezvikomba kuzhoko ende anenge akudza kuti neage yangu ndikasiya pamurume ndoda kutanga mumwe ndiani kunotanga pafresh ndiani ndongoita kachikomba saka ndongoita chikomba kondomu rei iwe unoda kondomu iwe unorida protection kondomu rei raunoti shandisai kondomu rekuita sei kusvika pandakura kudai ndakamboshandisa kondomu kukura kudai ndakamborishandisa so unoda zototi uchitombozati tonyengwa nevarume venyu ka usingatombodaro uchitombozati tinonyengwa nevarume venyu mazera ndichakuvhurira whatsapp yangu unyatsokuona fei tinonyengwa nevarume venyu fei varume venyu tumabhenten tuzere kuseruku tumabhenten twakazara mumamesenja medu zvokuti ndakachitora chimurume wako ndikamutora iweka iwe unotosara fei ndichitoenda naye neshugamami ndotoenda naye shugamami ugochema hauna kuona vanhu vachiuya pana pachati hanzi murume wangu ari kutogwa nemukadzi mukuru ausotambozvona saka unofunga tichifamba kudai satinyengwiso dei chimbozama nyenge gwatinoitiwa mumarodhi muka waitonyarara statement iroro waitonyarara statement iroro tinotonyengwa zvotoda tisu takazvibata tisu tisingadi zvozvezvo tisu mazera ari kutohura mazera api murume wangu ane makore mangani ari kutoita zvinhu zvezvisikawa handiti ane 47 ane 47 saka ndiriwani 47 imwe yandonyengwa nayo futi handiwani here imwe 47 yongondinyenga futi shongati kwaishandisai makondomu makondomu guys kana ndimiwo kondomu kana kuno tokuziva kuti wandira ndenda isu hatisi zvemakondomu kondomu rei todari nemurume wake kana 26 kane 30 izvo zviite kamwe kanenge kachingonesa kandototi iwe nichazokuyanika kana toti kuseriku kandati iwe nichakuyanika iyo kane 35 ndawanikaudza ndichakuyanika ramba uchingotaura nemukadzi mukuru atase ndichazokuyanika kane 35 karimo mukatumu kanototi handitodi zvevanhu zvemazera edu aya todai mimi mine vakadzi vakuru kudai sisimeli kubva kudhara apa kane kachiti sisimeli asi kachitaura nonsense guys zvemakondomu ndezvanadhumepizvi kuti ni kondomu ndingarona ndingadorigona kuti kana aiwa bodo vanoda kufumugwa edhonda kuramba achingotijairira vachingoita chihuri chavo chingoti tinovaprotecta ngavafumugwe hanzi ndisodiwa ne27 year old hesikan susan maachi zviri sei ende fei wandishamisa ngambotopfukanedzaka ndichandonyengwiwe fei waita sei wainoisa audio nepati guys kana ndimiwo nailusi waiwa here makondomu yataugwa nevana ava panapa kwaishandisai makondomu inomudoriziva kuza kumaona izakadhisiplayiwa hamene wanenge achitengeswawo tingasariekta nawo makondomu iwayo tinotoriekta kuti hatimazivi ndakasiya zi46 year old ndane ka29 year old kangu shuwa tinotoriekta kuita maallergy chaiwo vasikana musatidaro ipi kana vidiwe imimi chaicho hamutowadi makondomu muda kusundira isu chembere twaendai moshandisa makondomu imimi vechidiki chaivo chaiko hamutowadi makondomu iwayo hambutowadi
ipapa ndakakama kutokudzai kuti munoziva kuti the last 4 days guys, the last 4 days pane nhamba dzinenge dzichindifonera handiti dzandisingazivi kwai moro baby wandikangamwa ndakatoona kuti chigame chafather diaries vada kunditsvagira leverage. Ndakatoona kuti chigame chavari kutsvagira leverage. Pane mwe nhamba yakandifonera kuzimbabwe kwanzi moro ndaive ndisine weredhi ndaive nabamunini kwanzi hello baby ndeipi yako indakurova so ndikati uda kutaura nani ndaive nabamunini chibva kumurulenyu uko ndikati uda kutaura nani zvikanzi newe kwandiri kutaura newe ndikati ani zvikanzi iweweka kwandiri ndinotaura newe here bhebhi usadaro sha koinda kurova kudai ndikati aniwa kuti arova zvikanzi iweweka ndikati inini ani hanimona zvikanzi usadaro saka watondikangamwa ndobva ndati ndobva ndakata foni ndobva afona futi zvikanzi usandidaro sha andiwana usandidaro pandakamubata hanimona ndepekuti kwanzi usadaro neli ndakabva ndamubata kuti uyu munhu uyu atumwa asakangisa zita chigame chafather diaries kuda kunditsvagira leverage kuti chigoti ini ndigoti leva goti ndauyawo neleverage yakwe handimaona ndobva ndamubloka nezuro bva kwafona mumwe handimaona tumela osi ndikade zvikanzi takasangana kulas vegas kune nzvimbo ino dzilas vegas kupukenyuko ndikati inini zvikanzi ndikati zvikanzi ukandipa nhamba ndikati uchidhiraivha mota yakadai wakutaura motikari ndaindinayo ndikati inini ndikakupa nhamba yangu zvikanzi ndikati tichitaura nezvei zvikanzi saka watikangana can I take you out for drinks timboenda ndikabva ndaziva kuti watumwa ndikabva ndati sorry I don't do zvemadrinks ndobva ndadropa phone amaona ndakatoziva kuti chigame ndikutsvagwa leverage kuti zvinyatsokufaya because ndakasunga play guys ndakasunga play murikuwa chokwadi chakanaka ndakasunga play guys handibvunzi kubva pakangosezvisanangura kuti kwai ndaita show ndaizama kufaisa show nokuti makataura kuti vanhu vari kusocial media vanoda controversy saka pamakafona papai ndaitoziva kuti muri palife saka I was just playing along chida kuti zvifaye ndikati usada kundijairira ndobva yangopera yakadaro handibvunzi handitauri saka guilty conscience kamunhu anoda kunditsvagira leverage nokuti musambo wakachinja leverage ndo yandiri kuda kutsvagirwa panapa because ndakanyatsokutenza kudai so saka munhu anenge utoona kuti munhu ari kutambura ega akapinda akaita ma-up and down akada kuzama kutaura nyaya kudai ndongopindura one word kuti kana kuti aiwa kuda kuzama kutaura nyaya kudai so ndakatoramba zvangu ndakatotenza ndichitotenza zvangu kutoramba ndakatoiginiwa kudai saka mumba maoma hamuna mufaro hamuchagoni kusununguka nokuti ndakasunga play handi muri kuona ndakasunga nezuro ndakavigirwa zipitsa zihombe kuti boneas pizza zadora pizza ndakangoti chiya ndikabva ndati thanks nganatora pizza ya ndikati ndikati ndamodya pizza ine vana ndakaguta unozoti munhu akashaya kuti voita sei zvikanzi ndandavavigira yavo ndikati vanodya double the fact chokwadi chiripo choti masikati ndanambobvawo kudya imwe pizza sana ndakaguta denda ndine nzara denda ndakaitora ndakaisa uko ndazoidla nhasi saka kune ndakataura wani kuti chimoto paya paiseriya ndakataura wani kati chimoto changu hachisi chefight kai ndecheaction ini ndinongorova action ndakanyarara hanzi konyaya zvakatozoita serious palive dzatreplay hakuna zvakadaro ndinorova silent treatment inokugadzirisa mutishi mazviona pane kuti mugwe nevarume venyu kudzimbako mazviona ka don't fight physical fight mukunzwa musapopote chinja strategy change magia change action inogadza ndikakudza kuti hamusi kuziva munhu atambura action chete nechingorova one word answer ndo yane nechingorova chete ngodai so kana kuti aiwa kana ngoti ndazvinzwa kana kuti okay one word answer hamupindiki muno hamupindiki iwa jara kuti ndinoseka ndinoita nyaya tichitaura nyaya chidini chiseka newe zvangochinja musambo musagwe fight silent treatment inogadzisa munhu akanyara kuti zi ukangopopota che anobva tokuchinjira nyaya iwe ndionosara wave nemhosva ukangopopota munovaziva varume unochinjirigwa nyaya chiuya ndikugadzirisei mai vazizimba aiwawo unosara wagadzirirwa nyaya ndiyo kada kupopota kudai
inogadzirwa Nyaya ukada kuti wa inosara yako kunzwi unotaka kutopfurikwa nezvimafaira zvakudhara. Silent treatment. Silent treatment. Yesikanswagisto zvirisei swaga. Silent treatment ndo kungorova zvaunda kwakaina swaga kana musingasavadi ndipei havo kuno kundivawaridzire machira vachipinda paketi vachiuya kudai anomaona akati swaga ndipei ndikati aiwa swaga tinorogadzisa munhu zvine ungwaru. Silent hausagwe murume fight. You don't fight physical fight nemurume. Hanzi simsada simera isinya iri serious. But Lara varume atidi kuramba tichivapa kunge ivo ndo vanobvumidzwa kuita yese antoona naye enji saka unoti papo pane pasina silent pane silent treatment yakadaro ungataura nyaya dzelula ungatange kana kudai ruoko kumunhu ungazviite pauri kuona kuti munhu akovata anenge ane ipad yake anenge ane ipad yake usiku anenge ane paipad yake achitoona hake zvaanenge achitoona paipad yake achitoita anoita wotanga kuti anzi ndakuti kwai zvinhu panotangika silent treatment the best. Kwaina wendi murume wangu indurura nina nyarira ukanyarira kusvika but anenge achizvidya mwoyo anozoshaya kuti oita sei but anenge achitozvidya mwoyo wendi akaona kuti akaona kuti anyanya anopedzisira asvika pakuti ndokumbira kuti titaure nyaya iya nditsananguri. Inzwai unaswaga kwanzi naswaga good and yourself bring him here. Aiwa zveswaga iwe handingakuunziri murume ikoko ini ndakati ndoda kutora iwe kuti uite murume wangu saka ndokuunzira murume sei ini ndichida kuti iwe imwe kuti murume gold saka iwe ndiwe gold rangu iwe swaga iwe ndiwe gold rangu. Nine guys swaga waita hake father diary zenyu panapa mungarashore mungashore kuti redu swaga waita father diaries panapa mungashore iwe vachita malife avona pakunapo vachiwana masters ini nchitawo malife angu nepakuna tichiwana masters life yatofaya life yatofaya life yatondirira mberi ndaramudza swaga ndikati swaga yatomboenda kuchechununda madhiko timbopisa zvechikadzi izvi uite murume ini hangu ndokuroora ndakamuudzawo swaga uya pano swaga ndikati ndokuroora 9 muchibvunza ndechingori kwa mawiki ndichingori kuigwa mawiki angu mahara chingori kuigwa mawiki angu mahara chingori kwa twist yangu mahara hanzi kana swaga anoita malive 24/7 anenge achita 24/7 ndoitaone kusaiti 24/7 kamari inenge ichipinda mumba iye akati nekuseri saiti ndotione kusaiti zvotofaya zvotofaya. Kwanzi Vincent Martins ndoga ihure ranetsa muCoventry toda kutomufumurawo pano aripi Vincent anetsa ari kuhura here kwai mugotanga kuti ava live anenge achita live yakachitichitukana yari kubedroom imwe bedroom indi kune imwe bedroom tichitukana umwe vari uko mwaruko mari ichitopinda mukambani fadha kanindo ndakamuudzaini swaga guys ndibetserei kutaura naswaga guys kuti ndimuroore ndibetserei kutaura naswaga kuti I want to marry swaga kwai haichashandi ave marangwanda nopa aiwa tinoigadzirisa swaga tinoimutsa swaga tinoigadzirisa aiwa zvishoma izvo tinodzifambira swaga aiwa inoita right haichashandi kudi yetsikanswagisto ona ane bhoneti rake relo ndakapfeka bhoneti rangu reblue zvedu tichitodanana naswaga mungashore ako marangwanda sisimeri no power togadzirisa swaga chodzifambira unofanezara tinodzifambira swaga tinogadzirisa ako marangwanda tojambustata tikajambustakati tinojambustata dzaanzwa nekumonwa nemajistri moti dzichakwiringida here idzodzi tinenge tombobisa majistri choga tombodzifambira kuti idzokere kuita pawo ko ndakandatsamwaka ndikati koimba yangu yakuparadzwa naevidhongo ndikati evidhongo hauna indinayo aita sezvevi panyaya yako yawataura hayo
evidence munhu ari overprotective chete, munhu wekuti akangoda munhu anoda munhu zvachose, haadine munhu, haana kuziva kuti wanga usingatukani. Hatingataure nezvaro but nichambomutuka, handidi kuti mudzipindire. Aiwa, mukatanga kutukana vanhu handofarira mese, wakambona ndichipindira, handipinduri. Handitombotori side because mese ndichitokufarira, saka mukatukana memuda kuti ndidini ndipinde pakati. Ndiite sei? Otherwise maswera. Ndaswera wati wakawatiwatisana tu kulife kwako. Swaga nation. Ndifamba diaries Swaga nation. Zvakaoma shuwa, takaipa. Asi zvimwe ndezvimwe guys, totaura chokwadi, Swaga is loyal. Social media kana ndozoona munhu ari loyal ndoda kutaura pamberi paMwari, uyu munhu ari loyal uyu. Unoziva kuti nezuro ukangoti panduka kati ninini tete masanda the fact kuti wakasingisiwa ndakutomira navo. Zvokutodaro. 2 seconds and I'm like wow. Izvi hazviitwe nevanhu vaviri vatatu izvi. Hazviitwe nevaviri vatatu. Wakaita zvakanaka Strike. I hope tete masanda will always remember that. Thank you. Ndozvandiri but betrayal manje inorwadza. Betrayal. Betrayal inorwadza. Betrayal aiwa vanhu vanozongo understand. Kune angana achinyatsonzwisisa chako zvinyazoitika no understand because kana I just believe kuti kana mati moda kuita peace yakanaka chaizvo, it's for your own good. Handiti start from pazvakatangira. Motanga kwese peace yoitwa kwese, then there is peace. Zvino mukaita peace yekujambira kuti mumboindapo zvinokusutai moindapo muchijamba, kwakuna munhu asina basa. Munhu wese akakosha, munhu wese ane basa, hakuna munhu asina basa. Ichokwadi. Kana manda zvepisi dzenyu dzitangira kwekutanga chaiko chaiko kuti hapana mutsvene nokuti mutsvene chaichai hapana hapo. Tisu takakupinzai munyakanyaka. Tisu vanhu takakupinzai munyakanyaka dzese idzi kubvira kuna natete Masivanda, vanhu vese vakaitwa sei, then ndozongomuka nokuti ndakuraya nafungai ndopenge. Pakaipa kuti pfungwa dzedu sevanhu, pfungwa dzedu dzinosiyana, andowana pfungwa dzedu dzinosiyana, but I just believe kuti vachaita they will do the right thing because for peace to reign vachaita the right thing. Pasina pai vanga vakatonditaimira chandakaona chinoitika kumasocialitika inyaya yekuda kuwachisana chete. Masocialite anoda kuwachisana zvinhu zvakapusa zvisina nebasa. Chandakaona kana vakakuona kuti maybe haunyanyi kuwirirana nhingi, handika vaiva vapurisa navo vanoenda kunozara kune munhu iyeye kuita kunge vada kuita zvekupuraimari zvekuita kuda vakusvotesa kuti haawirirana nhingi, saka toda kunozara iko kuti mutaridze. Nezveku-ECD zvezviya, nezveku-ECD mazana kusocial media hakuna shamwari, hakuna tina shamwari pasocial media isu. Umwe nomwe paya ega hakuna shamwari. Pana patakangosangana pano tikangowirirana manje haiko zvinoda zogutsikana kuti chii kuti izvo zvokuti hanzi uyu ndinhingi wangu uyu unongotitozvinyepera. Social media is each man for himself, God for us all. Ugare ukazviziva izvozvo. Unosvika pachikamu chekuzorora. Each man for himself pasocial media apa ndochokwadi. And the other thing ndinoona kuti hatingoende kumapeji, ino hangu personally handingoendi kumapeji kwese handiti. Peji ramutoziva vana vangu ava kuti vakaona Sisi Melly vakwira ndekwaSwaga, vanoziva kuti Sisi Melly vari kwaSwaga, kana ndakwira ndakomenda inopama notification ka. Otherwise haumbooni ndichimbokwira kumwe. Hazviti. Peji toavoida hedu zvinhu zvakawanda because pasocial media mafake smells ega plastic smells dzega dzatinofanana dzega tese takangofanana tese. Plastic smell yangosekera uyu ndezvefeki, uyu mangwana asekera uyu ndezvefeki. Mangwana kana tasha yako ndendi todzoka kunotukana futizve, todzoka kunotsvagirana nyaya, todzoka kunodini, like tine ruvengo rusingaiti towards one another but we don't know each other. Ingozvisaiwa kuchipo chakatipinda
but tinotinetsa sisi munyika ukaenda kumaplatforms emanigerian ukaenda kumaplatforms emasouth africans it's totally different. Haumbozvoni zvichiitika izvozvo. I don't know kuti why social media yemazimbabwens yakadaro. Yes, social media yezimbabwe iri toxic. Indochitambira necomment section ini. Uri kuda kuti ndinenge ndakabaira live tichitaura nyaya dzisina kana nebasa tiri panapa. Zuva rangu rinenge richitofamba. Ndinozvitambira necomment section and handina stress. Ndinotamba necomment section. Chero vakauya panapa tikaita 70 kana 50 tototaura nyaya tikatonakirwa tikatoseka zuva tikatopfudza mahours tikatoenda mberi. Comment section haina stress. Kwaudida kuona kuti unogara uri pastress ita friend bad nemasocialites izvi. Unogara une stress. Haikuzvemuti nchamboite even kana zvemapati ndakazvikanzura kareka zvaizo kunzi handei kupati hangatiro handibati handibati. And people will continue supporting you who's not drama. That's the honest truth. Yes, Anna, true. If people want to support you, they will support you. Vanongokusapota wakadaro zvinotongoendeka zvakadaro. Anoona zvinongoendeka zvakadaro. Saka hai zvekuita bhadhi izvi nochandakaona ndofunga chero kuseri vanhu vanotomboita makozwa chinyeya kuti uyu zvikazodai iwe unozvitsokodzera uchiti kwai ndibhuru wangu unenge usingazivi chinhu. Andoona unotononyeyiwa kuseri kwaka iwe hauna kana munhu unonyeya, hauna kana unotaura naye, hauna kana haiwa ndezvokunyepa zviya zvemasocial media izvi kunyeperana chaipo. Ataurei ngoti haiko zvinondadzidza. This is my last school now. Ndoform 4 yangu yandisina kumbobvira ndakapinda muupenyu hwangu ndazoipinda this time. Hanzi togwa prepare we are planning our heights. Tukudai kuka anouya anenge aripo anouya swaka anenge aripo. Ameno vachada kuitira kupi next day kai. Ameno chaitira kupi. Anouya. He will come. In comment section ndauya panapa yachitamba. Indobva kuJoburg kukoswaga ka ndichidriver kandakabaya bhatanika tichiita live netimu rangu svika ndapinda muRustenburg tichitovarayidzana tichienda. Hatino stress. Zvezvo kuti unongo zvaunoita kuzvoti unongobaya live button tivana Viola votouya vana Agnes votouya motoka kutotaura whatever no stress. No stress. Hauite stress. Haiko stress. Zuro paya pandakazendopandukirwa vanhu vakunotengesa adress. Ende munhu anenge ari padhuze newe anenge achizviita izvi asi munhu ari kure. Otushaya kuti izvi kwava kochiko kunhu wacho uda kuzama kuita sei. Nyange ukati wafarisa kunyanya ufarisei kusvika ipapo. But une fairness yandoda hangu pafefe handidi kusora ndichimbokunyepera. Une fairness iri yaunayo unomira pachokwadi ende ramba wakadaro you go far. Unomira pachokwadi chaicho unonyatsogona kuanalyze nyaya dzako idzi, unonyatsogona kuanalyze chaiko unoshandisa brain, unomira pachokwadi. Unomira pachokwadi chaipo uchionesa madiaries nchiudzwa manaizi kudai itawo muchirwadziwa nini ichokwadi chaiko haiwa unonyatsokugona unogona. Thank you sisimeli. Kandozvinotipa simba kuti tirambe takamira panzvimbo. Haufaniri kutombotyana evidence because mese muti munhu analyze evidence anogona kuanalyza futi. Evidence is very clever pakuanalyza futi. Mose hamufaniri kutombotyana because munhu analyze zvakasiyana but you are very real. Munhu analyze chaizvo. Munhu analyze chaizvo nyaya dzenyu idzi. Thank you. Munhu analyze chokwadi chaizvo.
rambai makadaro mumire pakati musatore masaidhi kuti ndotora saidhi reuyu azodai nyaya inoanalyzwa sezvairi nepakati nemo zvawakangoita takati nangu chiclip changu chawaitsiura chichitenderera ndakafanira kuseka chisagatsiura vanhu madhairis achitobvumira ikoko ndikati saka imi madhairis matadza kundiudza papeji pangu maenda kunobvumira kumastreet kuti soga wareva wataura chokwadi aiwa soga apa wataura chokwadi apa haiwa apa nhasi chotaka kuziva saka apa ndopawakuma apa ndakatoseka hangu ndikatinga zvakaoma. ndakaona kana kuzimunoizimeka uko ndikati oyu okwana chirecommend I think ndokwandakachiona kana sakanganisi ndokwakazara madhairis achikomenda imomo kuti shuwa swaga shuwa I think ndokwandakachiona ndakaseka hangu. Musasiye murume undamuumba wenyu wemadhaka kana ndakaseka zvangu ndikati asi ndautombochiteerera chiposti ichocho tombochiita mareus manje mareus achizobudika post chinongokatwa chinongopiwa 2 seconds 2 minutes chete achimbozoiti chiita achimborebi achizombotora kapapeji pangu kana kuti ndochiisa kutiktok pakaipa unoanalyza chero yawaianalyza nezuro wakanyatsoanalyza chaizvo yaka zuro guys ndemunoona live yakaita nezuro yakaita manheru nezuro ndasingakomendi ndandakateerera wakaanalyza chaizvo ndaitoseka zvangu chaizvo esilady p kwaitoanalyza chaizvo saka haiwa keep it up ramba makadaro dei vanhu vakangoziva kuti social media zvekuvengana zvitaneta unoona people can do what they want to do vari kulearn kwavo umwe nomwe ari kwake andowana pasina zvokutsikana konzi kana pasina zvokuvengana because atizivani why should people hate each other why should umwe atsikirire mumwe kuti adai why ashandi andowana mumwe nemanongoti anoita ari kupedzi kwake zvichimwenda zvakadaro kudzikisirana sisimeli ndokunokonzeresa nenyaya yekuda kunzi ndini ndine manhamba akakwira zvinokonzeresa sisimeli zvapane zvamukutaura izvika haumbonzwi umwe musocialite achizvitaura achizvikoshesa sezvamukuita izvo umwe anongoti apatiwo pepe patipati but imimi mukunyatsototaurawo chokwadi chenyu chekuti zvisina godo kana kuti zvisina kuzoti asi wagandozomupa pembedza kana ndozomuita sei but kungotaurawo chokwadi sometimes manje vamwe vanhu havazvikwanisi izvozvo ndozvinozonetsa kaizvozvo soga anopakura ake zviri feya pafeya chekuti tinganyeperana tingadini I think ndo paakawana content yake ipapo ndo pane content yake ipapo anopakura zviri feya anopakura zviri feya sisimeni maita basa ndaungotizororei ora itiri boss waga achimbozororako iwe unoshanda night shift kaiwe imbozorora ndichazodzoka kumanheru zvangu ora itiripo hanzi mbonera imi moda kutitukisa zvedu tiregei hatiri zvokutukwa isu takatukwa kudhara analyzani right guys zvandimbotozororawo zvangu imbopesa kuona movie rangu randa ndichiona iri remusikana akachinja kuita mbwa nyaya dzokuenda kunoromba idzi guys musaende kunoromba idzi pane movie randiri kuona panapa ndikutadzei ndatosarigwa nekuti ndichiripedzisa manje movie rangu rabhaseya Never listen to hold music for so long that you start singing along. Rather do instruments on iri mufilimi rakanzi my friends turned me into a dog. Hanzi my friends ino rakanyorwa kunzi my friends turned me into a dog. Ingotaipa uchidaro
and not suicide mission. And suicide mission ndakudhara iri latest iri rakanzi unongotaipa kuti my friends turned me into a dog Lizzie Gold noluwa jeuya Lizzie Gold iri latest Rona Kids nenyaya dzekuda unotsvaga mari idzodzidzi munora guys ndokubatai time andika ndokubatai later guys. I'll see you later. Takudzoka zvedu timbotandara ndokubatai later. Amarula yangu ndinayo ndokubatai later guys. Take care.